No matter Butau, how are you? Auntie Selina very right. Teresa Foroma, how are you? How are you? Ethel Mutambirwa Sindiso Tete, how are you? Auntie Sonia Smith, how are you? Lena Gotora, how are you? Cynthia Sitolende Ipibuzi, Primrose Chintu, how are you? Primrose. Shelter, how are you? Rosemary Chigora Nometa, how are you? Diana Busi, how are you? Jessica Mazambani Ndeipi, Maimelo, Munyasha Mushongi, how are you? Molini Nyamangolo, how are you? Rosemary Chigora, Eunice Achiworo, how are you? Esther Million, you look it. Thank you, Esther, how are you? Tete Magume, Murisei Tete Magume. Patricia Bandura, Patience Chipo Mapanga, how are you? How are you? We are imunzwe. Kungoti vanhu vanondiunzira nyaya havadi kuuya kuzotaura vega. But nyaya iyi yakaunzwa nemurume. Murume akaunza nyaya iyi. Ndati muzvinzwire mega. Kuti murume uyu ari kuti chii chanda I'm on the verge of getting out of my marriage. Hanzi nendava yeyi. Nendava yeyi. 0801 kwai namukoma vakauya kwandiri vachitaura nyaya yavo. I'm on the Auntie Selin, how are you? Good morning. Handei kuchechi. Oh, muri kupiko? Muripi? It's past church time. Muri kupi mimi? Where is the number there? Let me just pin the number that we are going to be phoning. Pin, okay. My prince, my doi mukati muchiri kuenda kubasa imi. My doi muchiri kuenda kubasa imi. My chanaka, how are you? Chenai Gwavava, how are you? Sharon Marute, how are you? Cleo Nyasha, how are you? Messi Mudzonga, how are you? Evelyn Chingosho, how are you? Molini Nyamangodo, how are you? Messi Tazone Pai Chicks, how are you? Sifiwe, Auntie Selina is doing good. Murisei say Nashley Brown, how are you? No matter Butau, how are you? Evelyn Chingosho, how are you? Ayo, tati one day tinokwanisa kukurukura. Maskati eshondo akanaka kudai menu vamwarutoti handei kuchechi handiziwo kwavari. Probably you would just like to mention where you are tuning in from at this particular time. Poshia Nemahara, auntie, you are glowing. Thank you, Poshia. Where are you tuned from? Nyadzi saitete makadiko marova. Thank you so much. Mazwano ndarova ndiri busy. Tabetha, how are you? Zeri ndeipi. Tendai Mario, I'm getting ready to sleep. Ready for the week. Oh, you're getting ready to sleep. Patience Chipo Mapanga, how are you? Tendai Mario arikutari South Africa. Wongu ndadzoka. Anze wongu ndadzoka. Gladys is tuned in from Lusaka. Naturally arikuti ariku Africa University. Nomhlahla, how are you? Tendai is saying she's in Port Elizabeth. Chipo Hanze Hai Tete. Yokozuna watching from Durban. Welcome, Yoko. Patience Chipo Mapanga, I'm watching from South Africa. Welcome, South Africa. Tinodavi Gape Roni says Molin. Chipo Muvevi. How are you? Paymo. Julie Kuve Hanzi in South Africa. Charity Ngbe Hai. Watching from Cape Town says Rosemary Chigora. Mudzimai Wachiremba. Tete Makadi Zhenyu watching from Cape Town. Mudzimai Wachiremba Makadi. Esther Million from South Africa. It looks like South Africa irikutopa. Anti from Boxback, North Joburg. Vamwakati wari Kapa. Delia arikuti ariku China. Watching from Middleburg. Vim Batai. Kuda Hans, I'm watching from Birmingham, United Kingdom. Grace Hans from, I think that is Dubai. Sanele, Pretoria West. Cape Town, Petronella, Proverbs, Tindo, Arkuti, Makadi, watching from South Africa, Auntie Selina.
welcome. Chenai hanzi ndiri kuSenton. Zimu oye, Rumbi hanzi ndiri kuZimbabwe. Welcome to the house, Zimbabwe. Okay, the name is Auntie Selina. I'm your host, your presenter, and your facilitator. This Sunday afternoon, we are into another month. We have finished another month, and we are into another month. I hope and pray kwese kwamuri kumativi mana ose enyika. Cordelia hanzi ndiri kuEssex kuEngland. Wow. Messi Mudzonga hanzi ndiri kuAmerica. Deham Neo hanzi ndokwandiri. Mwakati ndiri kuHoughton kuJoburg. Wow. All over. Okay. Nasi ndauya nenyaya yandaikaigirwa nemunhurume. Andizivi kuti maona more blessing high, tendai high. Maona title here. Hanzi nemurume uyu, Auntie Selina, I am on the verge of leaving my marriage. Mukadzi ari kukanda. Ndikati ari kukandei, asi ari kutema zvinhu kani mukadzi. Ndokubva baba watanga kutaura nyaya yavo zvikanzi, Auntie Selina, mukadzi wangu childhood sweetheart. Takasangana tiri kuchikoro. Tane vana 2. She was my first everything. She was my first everything. Zvatane vana 2 kudai so. Mukadzi ane PhD. Mukadzi ane PhD. Ndikati ane PhD aka specialize in chi. Because ndinoziva PhD mbiri. Ndinoziva PhD mbiri. Zvikanzi mukadzi wangu haaende kubasa tete Selina. Wabva waziva Beulah kuti kukanda kuita sei. Mukadzi wangu haaende kubasa. Saka ndingangoti permanent home defender, of which kwai handina problem nazvo. Nekuti inini ndinomhanya munoziva nemagariro atakaita muZimbabwe. Ukagara chete hapana chinobuda. Saka mukadzi wangu permanent home defender. Haaende kubasa. I provide everything. Ndineitawo tumabusiness twandinoita tunondipawo mari yakati o. Saka atingati tiri rich uye hatingati tiri kutambura, tinowana zvese. Asi here is my problem tete. Mukuwanana kwedu takange tisina problem. Zvinhu zvaiendeka. Pakazvarwa mwana wekutanga ndo pakatanga kuuya ka problem mukati meimba yedu. Mukadzi wangu anoswera ari pamba uye tine musikana webasa. Mukadzi anoswera ari pamba uye tine musikana webasa. Kugeza kubvira paakaita mwana wokutanga kwakatanga kuchiti shomekei iko zvino kwawesi. Mumba hapana chaanobata chekunzi imba yake. Sisi vanobvira kubedroom kunosvika kukitchen yakutoita kunge imba yasisi. Sisi vane off day Sunday chete. Sunday kana sisi vari off wabuda. Munongonzwa imi. Zvinenge zvakaita mumba. Mazvake kana pakubika. Haabate chinhu. Asi dambudziko ndandanaro rekuti riri kutondiputa off. Iri uncomfortable for me, but I have to say it. Sezvaakataura. Yakutondiputa off kuti kunyangwe ndiite bonde nemukadzi wangu. Ndeye kuti
anenge achikanda, hanzi anenge achinhuwa nekuti mvura haisi kunyatsosvika. Rimwe dambudziko kwaira ndinaro futi nderekuti akange akuenda kumapatiyo, makitchen party kana mababy shower kana mapati ekukandirana zvinhu avanoita, ukaona make-up yake yaanenge akaisa unoshamiswa. Ukaona achispreya perfume asina kunyatsogeza unoshamisa. Kwaitete perfume ikasangana nekusanyatogeza, hanzi history. Ndokubva ndati aripo here mukadzi wenyu zvamuri kutaura kudai? Zvikanzi aripo, ari kuzvinzwa zvandiri kutaura nemi? Ndikati imbomuisai pafoni tionesane, titaure kuti tinzwe chida ane problem yaainayo. Anditi kubva vati phone andiserina vada kutaura newe. Zvikanzi iwe inzwa izvo akataura, iwewe ndiwe une problem wanga uchida kutaura navo, saka taura navo. She refused to speak to me. Ndikati rega ndichibvunza, imimi mukoma makandinzwa nani? Zvikanzi andiserina zvinotondishamisa kuti ari kuramba kutaura nemi, and yet iye ndiye akandizivisa imimi muchiita malive programs kuti uyaone anti ava, kuti ndizive kuti kuna anti Selina. It was because of her. Indakange ndisingakuzive iyi. I didn't know you at all. Saka nekuti ndiye akanga andizivisa imimi, ndo zvandipa power yekuti ndiuye ndizotaura nemi. Ndikati regai titraye futika, mainini uyai pafoni timbotaura. Zvikanzi ndati iye ndiye ane problem yaada kutaura nemi, saka taurai ikoko, ina handimo munyaya yacho. Ndo pakafa pakaloda. Asi murume ari kuti inini ndakuda kubuda hangu mumba nekuti I can't take it anymore. Wema hwacho huri kutoramba huchiwedzera nekuwedzera. Anga ari kutoti zvatiri kutotaura izvozvi zvandiri kumuti taura naanti Selina, akarara pasofa. Akarara pasofa. Ndopa akarara. Saka ndikati zvinonetsa kana asingadi kutaurika naye kuti tione kuti tinobatsirana sei. Zvandingangoita rega inini ndiende nenyaya yacho kumadiaries, tinzwe kuti vanotaura kuti chiine nyaya iyi. Ndikamuudza kuti takambobata a bit last 2 weeks, takambobata a bit necleanliness yemunhu kadzi, chida hana kuinzwawo. Saka kana achiramba kutaura neni zvinonetsa, nekuti handizive chiri kumudhiraivha kudaro, uye handizive chiri kumupa kuti atye mvura. Saka nhasi ndati timbobatsirana nemukadzi uyu, kunyangwe pamwe chida asina kuchuna ini sezvo akaramba kutaura neni, achazoonawo chaachimunya. Unoziva kuti munhu anoteerera nekunyara anoti baba vasimo mumba, ndopa anoteerera zvanga zvichitaurwa. Nekuti ndakaashuwa murume wacho kuti ndichauya nayo palive, tongoitsveta ipapo, tonzwa kuti vamwe vanoti chii nenyaya yemukadzi uyu. Uye pamusoro pazvo tuchitongotaura necleanliness yacho, nekuti kana yakuunzwa nemunhu wemurume haina kunaka. Chimwe chaakataura futi ndechekuti handizive kuti kumapati kwaanoenda vanenge varipo havanzwewo kukanda kwake here, uye kana vachikunzwa vanomuudzawo here. Unoudzika here kana uchikanda, kana kuti hautodi kuzvinzwa? The lines are open kuti tionesane nemukadzi uyu, toziva kuti achaona chaachimunya. Achaona chaachimunya. The number is 447748330801.
Hanzi, I am on the verge of leaving my marriage. Nekuti mukadzi ari kukanda. Nditongereiwo nyaya iyi. Ichasvika hake munzeve make. You can call on the number that is pinned below. Or if you want to come in via video, you can also ask to be added. Toonesana kuti baba voita sei, vogara here kana kuti voenda, kana kuti votsvaga anovabatsira. Hello? Hello? Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. I'm on the verge of leaving my marriage. Murisei Auntie Selina. Tiripo makadiwo weduwe. Tinofara. Inini ndakamboshandira mukadzi anga akadaro. Huh? Ndakamboshandira mukadzi anga akadaro. Anga ane mwana wani, anga asiri mwana mucheche, mwana itozviendera kuchikoro. Okay. Taigara full house. All right. Taitogara full house kwakanyarara kuZimbabwe. But ndaigadzirira murume wake, ndaitoziva kuti murume wake makuseni anoenda adyei asati abuda kuenda kubasa. Ndogadzira lunch, iye anenge akarara. Imuri maid? Ombudoenda ndiri maid. Ndoto aina hembe dzemurume wachona. Ndandakutoziva kuti Friday apfeke uyuyu. Friday anopfeka majini, kana achishanda weekend anofanira kupfeka shoti rakadai nezvakadai. Akadzoka usiku, ndaitomuka ndoya kukitchen ndomudziisira sadza. Zvese iwo anenge vakarara. Panobuda murume kuenda kubasa, anenge ari mubedroom achitamba nefoni. Wobva wabuda, wokuti ndabuda mubedroom chigadzirisa, woenda mudining, anenge angori nemapejama nemorning gown. Kana kwakuma 5:05 zvozvonzi ava vakudzoka ava. Ingondisira mvura mukabhaketi uye nayo mubedroom mangu ndingopukuta pukuta. Haikona kugeza kupukuta pukuta? Ndingopukuta pukuta. Ko ndamboita chiko, hapana chandamboita tsvina ndinoiwana kupi? Wanzi ndaswera pasina chandaita saka kuti tsvina ndinoenda iwana ipi? Handinombowana tsvina, ende ndakatozopedzera murume uyo akundifarira, ndakazoita nhumbu. Yemurume uyu? Ndobva ayewa no. Ndakazongomitiswa neboyfriend yangu, ndakashanda pamba ipapo 2 years. Okay. The time vamwe vasikana ndavaishanda next door vaitambira $40, but baba vakataura vakati ndokupa $80 because unoita zvinhu zvese. And that time it was 2013. Mwana wechikoro ndaiita, vaingoti kana vachibuda kuti nhasi ubike beef. Alright, iripo. Pandakaita nhumbu ndaitsvaira kunze kwegedhi, vakapopota baba vanga vakatsamwa. Vachipopoterani? Vachipopotera inini. Hanzi chi? Ezvinoizvi ringirikini hautombozive maplans andandinawo newe. Ezvinoizvi wakundimhanyira, wamhanya kumitiswa, wamhanyirei kumitiswa. Ezvinoizvi ndiani achachengeta pamba? Ndikati ayewa, inini chi ndo zvinhu zvatongoitika, ndatoone chi imimi ndine ukama nemi here. Hanzi hauziva maplans awanga andandinawo newe? Ndanditori nemamwe maplans. And pandakazozvinotisa, amai vababa ava vaiti kana ndiri off vaindidedza kumba kwavo vachinditi ita basa kana uchida, because ndandakabvawo kumusha. Ita basa kana uchida ndokubhadhara. Vanga vakundifarira zvisingaiti. Okay. Ndobva ndazosangana naamweni vaivai ndine zvikanzi kutaura chokwadi, pandakanzwa kuti wamitiswa, ndakatuka mwana wangu kusvika pekupedzesera. Ndikati wainonokerei kuudza mainini zvazviri pamwoyo pako pese apapa. Zvikanzi ndaimirira kuti asvike 20 years. Zvikanzi ndaida kuti uroorwe nemwana wangu. Ndaida kuti uroorwe nemwana wangu?
ndaida kutoti urorwe nemwana wangu because ndongo akatobata imba iyoyoyo uyo Janet haana kana chaaita sei chaiita apo haasi kuda kana haadi kuenda kubasa haana chaanoshaya haageze kugeza ende kugeza vaisatoda ndanga ari munhu mudhafu anopfeka masize 40 asi iwe baba vaisaita tusaini wanga une makore mangani because wanga uri kuti wanga wakamirira kuti ndine 18 ndakatanga kushanda pamba pawo ndine 17 ini ndaitongovati bankuru because mai ava ndaivatisisi vanhu vashoma vaitoziva kuti ndiri musikana webasa because I just become part of the family. Unoziva ukagara pabasa unopedzera wakuziva zvese and kutaura chokwadi havangasiri munhu anoutsinye kana anotaurisa. Like sometimes kutauni unotenga grocery taitoenda tese indaitongovatiwo bankuru. Maenda kutauni unotenga grocery nani? Namai because anga ane mota. Alright. Vaive nemota yavo. Ndaitongovatiwo sisi. But bankuru ava manje vaitengera ndaigona kuti mukomana akauya achindibvunza pagedhi kana kuti ndikanonoka kubva kuoff waiona vakatsanga. So ini ndaitiwo munhu ari protective since ndichiri mudiki. Pfungwa yangu kwese ikoko kuti maybe vangati kuti vanondida zvaita handaitombovaona semunhu aindida. But mai ava kuti vakazosiyiwawo. Vakazosiyiwa, vakazorambwa. Vakazorambwa. Murume wacho akabuda akatozorora somewhere. Ezvino zvaied vanenge vatone vana 2. Kwavakaenda ikoko vakatozochata futi. But izvi zvinhu izvi zvokuti munhu anoita musikana webasa osiya munhu achiita zvinhu zvese aina bedroom mese hapana chandandisaziveni. Waigona kutotuka mubathroom wotoona pendi ravo varikanganwa kana kuti paunenge uchiwaridza mubhedha paya uri kuzvinza mablanketi rugwa ravo radona tarikanganwa ini ndozvavaingoita rikande mubhaketi. Saka zviri kutoitika mudzimba zvinhu izvi zviri kutoitika. Wow, thank you so much for sharing. Saka iwewe in this case what do you think murume uyu should do? Since mukadzi akaramba kutaurwa naye, what do you think murume should do? Murume, what he should do, he must try to address the issue. Pane sisi vemukadzi kana ivo vari tu vasiri kukwanisa kuadresa nyaya iyi. Kuti akati kuti muzoona ndiuye nayo kwamuri tete, it's because of zvatoitika nemi anoramba kutaurika naye. When it comes to that issue, inini kungokonveya anoramba. Ende chinondishamisa ndechekuti kwai haakomblenewo kuti hatisi kuita bonde. Haakomblene. Ende manje ningirikini mai ava ndaitoshandira ka. Vaigona kutoti kubva makuseni vanoripita generations scandal votangazive kuti hapana mazita vasingazive vodzokorodza zvasina kuona nezuro vanenge vari kungori kana waona kuti mumba mukutonhora vaibuda umboteedza zuva. Wow. Mukicheni vanokwanisa kungopinda maybe vachida kunwa mvura. Chinhu chandaita ndechekuvanyorera kuti chakati chapera havaende kubasa unge vasina mwana mucheche ende vanga vakagara zvakanaka. Zvototi dai ndanga ndiri maybe dai ndandiri mumwe munhu at that time or dai ndanditori nebrain isiriyo ndingadai ndakatodanana nababa but munhu wandaitongoona sababa mukuru. Because ndakambogara natete vangu nabankuru vangu ndaingovaona like ndaisamboita bankuru vemuramo yoyo. Wow, thank you so much for sharing. Uri mutsoka dzamaid nekuti mai ava vari kunzi vana maid, saka chida maid ari kutoexperiencewo zvawai experience iwewe.
zvokuti unotonhonga mapendi makuseni, mapendi emurume wavo vaigona kuzowacha maybe weekend wakuona kuti mashoma. Mapendi waisawachiswa ako? Aiwa, mapendi ndaisawachiswa, vaizongowachovaona kuti amashoma because inini pandaita washing ndaibva ndamasiya muwashing basket. Ko ababa? Ababa ndaibva ndangowasiyawo muwashing basket imomo. But makuseni ndaitoriburitsa because vanenge vachitira watchwa rachena. Makuseni ndaitoriburitsa ndoisa pacheya netrauzi ravo neshet, ndoenda kukicheni kana vachida mazai akabhoiliswa nekofi ndotovaitira ndogadzira lunch yavo vobuda voenda. Zvakaoma mudikani. Thank you so much for sharing. Okay. Let me try and do this. Ndika edda one ndika edda ndotora chimboona kuti zvinofamba sei. There's someone that I'm trying to edit saying edit. Haisi kuita chingoti editing. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Hello, Auntie Serena. Makadini enyaskana? Tinofara, makasimba here. Tiripo hedu. Tinofara. Ya, ndoda kupo contribution yangu maererano nechirongwa chenyichi. Taurai tinzwe wedwe. Ya, now uye kuti vakadzi vamwe vanenge vasingageze dzinenge dziri mhiko. Huh? Mhiko dzei? Mhiko dzavanenge vanotora, like dzimwe mhiko dzavanenge vanotora dzekuromba. Kona. Mhiko yekusageza? Hello? Mhiko yekusageza? Kuromba uku vanenge vakaromba chii chinovapa kuti vasageza? It's like about like nenyaya yemari. Saka ndo paunopiwa mhiko dzekunzi haufaniri kuita zvakati, haufaniri kuita zvakati. Handi muri kumanzwa kola uya anga achitaura uya kuti ndaisenza zimba zihombe. Like unoona kuti vanhu vevakati vanenge vari rich, dzinenge dzitori mhiko dzavanenge vakatopiwa. But iye haasi kuenda kubasa ka. Murume ndiye ari kuenda kubasa. If the instance yakola futi mai vakanga vasingaende kubasa, murume ndiye aenda kubasa. Saka mhiko dzacho dzinofambirana sei ya? Ya, inini pane mumo wandinotoziva. Atori nemhiko dzekuti haufaniri kana kutogeza. Ndokuti baba vaite mari here? Handizive manje ipapo. But handi muri kuona kuti zvinenge zvitori zvinotoshamisa kuti haukamu kuti lese munhu wemukadzi haugeze. Unenge wakatotaurirwa kunzi haufaniri kugeza. I'm trying to think kuti zvinopindirana pai kuti inini handisi kugeza, handisi kuenda kubasa, hapana mari dzandinoita, hapana business randinoita, baba ndo vanoenda kubasa. Mabasa avo ekubata-bata ikoko zvekuti vagere zvakanaka. Saka mhiko dzacho dziri kupindirana nepapi? If it was mhiko for uyu wenyaya yandinayo. Dzinenge dziri mhiko uyo handizive kuti agenda yake yekusageza ndeipi. But zvinogona kunge zviri zvemhiko, handinoziva kuti lese makaenda kana kuti kwamunenge maenda ivo vanhu vanowanzofamba kwaunenge waita unofamba. Unonzi sarudza kuti vamwe havatombopiwa option. Unotonzi haufaniri kudai so, haufaniri kudya nyama, haufaniri kugeza, haufaniri kudai. Asi pane ava vandaunzira nyaya ka. Ndisingafungire kuti imhiko. Nekuti murume auya akukomplaina kuti kukanda kwacho ina handichakukwanisi. Nekuti kana vakanotora mhiko vari vese inovati havageze, mukadzi haageze, kuti vaite mabhizinesi, murume hafanirwa kunge achikomplaina. Ndozvandiri kufunga. Ndozvandiri kutaura kuti kune ava murume akakomplaina nyaya yake uyu, anogona pamwe asingatoziva kuti pamwe mukadzi wake akaenda unoita mhiko dzaanenge akaita,
onzi pamwe unofanirwa kuspenda kana kuti gore usingageze kana kuti anza ari kukanda mvura iripo zvese zviripo munhu oti haadi kugeza. Mati tinoti normal kuti zvinzi mukadzi ari kukanda, vakadzi vari kukanda ipapo patiri 500 apa panotoone vamwe vari kukanda ipapa, vakadzi vanokanda. Yo aiwa ini ndangopa hangu ningirikeni kuti iyi nyaya iyi ndakatomboinzwawo somewhere kuti dzimwe dzacho dzinenge dzitori mhiko, ende vamwe vachitonyora mumagrupu vachiti inini ndakaenda kunoromba ndakanzi ndisagezi. Mauyawo neimwe engo regai tinzwa kuti vamwe vanobvumirana nezvamuri kutaura here, but handizvirambe futi kuti dzinenge dziri mhiko ndandiri kudzifungira kuti kana ndirini, let's for example ndiroda kuita mari, ndini ndinogona kuenda kunotsvaga zvikwambo zvekuti ndiite mhiko ndigopiwa mhiko yekunzi usageze, but you never know. Thank you so much for angle yamauya nayo iyoyi. Yeah, baita basa Auntie Selina. Thank you so much, take care. Okay, so all right. Regai timbotry kuedda someone. Iplansia, I'm adding you. Iplansia, I'm trying to add you. Wow. Anzi miko. Chipo muvevi wa request here. Hello, Auntie Makadini. Tiripo tinofara makadini. Tiripo muri kuiona seiko yauya nababa vanyaya. Inenge yakuitawo mama twist miko. Handiri kuzvinzwa. Munoti kuononge vanhukadzi kakusageza uchapa neusimbe chaiwo chaiwo kuti munhu mazuva ano kune mafoni edaya mafacebook mawhatsapp matwitter, vanhukadzi takungoswerere ipapo zvichakudzi dzimba dzedu. Okay, saka tinoda kuti mukadzi uyu hungori uchapa, ende futi semunhu ana maid mumba. Ana maid anoda kuitirwa zvese akagara, nenge uri usimbe chaiko neuchapa nokuti munhu mumwiri wako unotounzwa kuti haiko zvinezvi mumwiri wangu hauchaita, ndakuda zvokugeza, unotounzwa wega chaiko. Ipapa ndichitaura alright, kana achikanda zviri normal, what more of kana munhu akuteera? Kana akuzoteera manje bhedhi chairo akatofitira chiro kuisa mubhedroom imomo nokonhuwa futi. Vakadzi mazuva ano uchapa chete, usimbe, mafoni akati kuyaya ndo akukanganisa, akuparadza zvinhu zvakawanda. Matifoni dzakutiparadza, takutotadza kana nekugeza kwese nenyaya yefoni. Takutadza nokugeza chaiko kuti tigeze anenge ari pafoni. Iyo nyaya yemafoni yamuri kutaura anti kuti yakutitadzisa zvinhu zvakawanda. Yesterday I was watching ma awards aiweko kuSouth Africa nezuro. Ma awards. Vanhu vari mufunction yema awards ipapa. Vari mufunction yema awards. Vanenge vari pafoni. Pakataurwa chinosanisa omboisa basa. Odzokera futi pafoni. Mufunction imomo. Saka zvamatotaura zvokuti mafoni akutitadzisa even kana kuita mabasa emumba, akutotitadzisa kuita mabasa emumba. Wow. Kuti aite zvese yakagara apa, iyo ndo akaroorwa, ndorofanira kutoenda pamaid. Maid mubatsiri wako haazisei, saka inofanira kuenda pamberi pake. Chero kubika chaiko, bikira murume wako, ita mazuva ekubikira murume wako, ita mazuva ekuachira ainira murume wako. Zvokwadi. Yakutitadzisa zvakawanda. That's a good point. Yemafoni. That's a very good point. Ndatenda zvangu. Thank you so much for your contribution. Ndatenda.
hanzi mafoni naanti mafoni akutitadzisa zvakawanda. That's another thing to think about in terms of mudzimai uyu. Phone yakutadzisa zvakawanda. Hameno kuti munoti chi tanzwa zvemiko iko zvino tanzwa zvefoni. Ndinokuchingamidzai pachirongo makadini. Chipo makadiwa Auntie Selina, how are you? I'm doing good, thank you. Muri kutiko? Inini ndinongofunga dzangu kungoti kune vanhu vakadzi vasina kurongeka. Okay. Because you find out munhu asina kurongeka anomuka makuseni asina plan yedhei rake kuti ndicharifambisa sei, ndichaitei. Okay. Nenyaya yekuti anenge ane nhongo because pane musikana webasa, because une mukadzi ziva kuti uchingomuka usati watomboenda anywhere before you even pamuka, even vamwe vane mabedrooms avo ane mabathrooms and all, kutongozviudza wega kuti ndichimuka I have to go and shower usati wambobata kana chinhu kitchen even before your husband. Vamwe vanhu vanotongomuka like izvo zvekutaurwa kunzi pafoni nekuti hauna kuplana day rako, you have nothing to do, wakungoswera wakagara because unenge usiri munhu ari focused, you end up losing even yourself, even not taking care of yourself. Mumwe munhu anenge achitongokwanisa kuda kungogeza achida kubuda chete kana kuspraya perfume achiziva ndoda kubuda pamwe dressing table yakatozara maperfume but inosprayiwa munhu akubuda. You cannot even present yourself in front of your husband. Saka I don't even blame vasikana vebasa vanozoita maduties anamai, because if you have allowed yourself kuti musikana akuitire everything from your bedroom, kitchen nemumba vana, she's more like mainini vemumba imomo. You don't even know kuti murume wako achadyei, because at the end of the day kana uri munhu akaroorwa nemurume unofanira kuziva kuti most of the things zvauri kuita uri kuitira imba yako, unozvipwanyira imba yako wega, just a small little thing iyoyo kusada kugeza. It really puts off vanhu vechirume because munhu anonhuhwirira hapana munhu asingade kunzwa munhu achinhuhwirira. Murume anenge achitoziva kuti perfume iyi kana kuti kasenta ndeke mukadzi wangu. Zvino kana wakuzonhuhwa kusvikira pakubuda mweya kuzasuku, itori problem iyoyo kutoti dai kwakune zvipatara zvinotoendwa kuti unorapwa munhu akadaro waitofanira kuenda unorapwa. Kumwe kwachona futi kusaziva kutozvigeza, pamwe anenge achitogeza but she doesn't know how to take care of zvimwe zvinhu when you are taking a shower, kuti kune mamwe masoaps anoshandiswa just for that area iyoyo chete, meant for that for that area. I think you know what I'm trying to say. Vamwe havatozivi kuti ma-armpits chaiwo anofanira kugara akabviswa bvudzi zvese akashevhwa because kusweta kuye nevhudzi zvinotowedzera. Inini personally ndikasasesa roll-on ndonzwa kunge ndiri kusweta ma-armpits angu, asi ndotozva pane something chitori missing. I cannot live without roll-on. Ndichitonorara after shower I put roll-on yangu, ozvipaudowo semunhu mukadzi. Pamwe unongozvida kuitawo Mrs. but chiitawo Mrs. kawakageza uchingoluko attractive for your husband. Zvimwewo zvinhu zvinozotera unogona kutadza hako kuita zvimwe zvinhu but munhu ngaageze, because varume vanoda munhu ari attractive, varume vanoda munhu anonhuhwirira, varume vanoda munhu vamwe vanotoda mukadzi achiluka sex. Kana uchiswera uri pamba kazhinji you get carried away netv, masoaps and everything zviri kungoitika mazuva ano, otona zuva ratopfuura kwatodoka, and then kana usina kurongeka zvese zvinoenda mudondo, you know. So I'm just encouraging vakadzi kuti iva munhu akarongeka kutozviudza kuti ndichitomuka ndisati ndatomboonana namaid kana kuenda kitchen. You just have to go and kana usingakwanise kushawa miri wako, isusu kwatinogara tine aminoti ndingazvidescribe nchiti chindakanganwa the name, zvinenge zvimachemba zvinongogarwa nemunhu wemukadzi womugrinsa kuzasi kwako something like that. Zvongokapura izvi. Exactly, wongonodaidai ikokoko usati watoenda kana kukitchen.
usati wainana kitchen kana chogeza mazina ako uzonyatsogeza murume wako aenda. It's actually good for you. So people, let's just, like vakadzi, let's not be lazy, let's not be organized women. Unyange usingashande but mumba ngamurakidza kuti mune mukadzi, you know, ndo pakusvika pakutodhererwa nemusikana webasa because anenge achiona ma-weaknesses ako and then she's going to correct them for you. Then wakuda kuswera uchizoti he ndakatorerwa murume and chichi because of small little things, ma-details aunongoisa iwe mumba semukadzi, zvinhu zvekuti murume unongochifunga kuti haasi kuona but ari kuona. So tikashandiso ma-feminine washi, kuzorowa marolon, even nyanga usingaafodi, pane zvinhu zvakawanda zvekuti you can take care of yourself as a woman, not kungotoswera wakadaro. Inyaya dzenungo, uchapa, mweya wetsvina chaiwo. Handinoziva kuti rimwe rinenge ritori dhimoni chairo rinenge riri pauri rekusageza, you know, rinenge ritori dhimoni. Unotoona kuti mumwe munhu anowana everything but kutogeza chaiko chaiko kunotomunetsa, ritori shavi rinenge riri pamunhu because hapana chanenge achishaya. Murume is getting you everything. Ongotadza kungonogeza even musoro chaiwo, it's not even me. Munhu anokupedzera kana 2 months akarukwa braid achidikitira, you don't even wash. Okay fine, kana usingakwanise kubvisa, wash your hair. Bvudzi chairo rinoputa off murume wakarara papilo and your hair is stinking. Waswera pamwe uri mukitchen, pamwe waswera uchisweta and then makwene and everything zvinoputa off murume. Just that. Wona futi wakasunga zvinhu musoro, you know, and then usafunga kuti hakusi kugeza iwewe pache zvako zvese, even ma-nails chaiwo. Hapana chakaipa kuitwa ma-nails, hapana chakaipa kusaiswa ma-nails, but make sure kuti kana ari ma-natural nails ako polish them. Hauna kachekuita, handina sisi pamba, chizvigadzira kaiwewe because you have all the time to do whatever you want. Your nails should be well manicured, you know, learn kungozvichengetedzawo. Kana uchitwa ma-nails ako, maintain your nails at a certain length yekuti hausi kutatsvina, hazvisi kuwedzera kusarongeka pauri, you know. Zvinhu zvakawanda zvokuti you should just take care of yourself. So vakadzi ngavasaite be organized. When you wake up, you just know what you have to do. Look at it at yourself, Pamira. Then you know kutoto my face routine and everything. Apana cheke papa mama anenge asinganzi. Mama anenge ashinzi nemurume wako usande kubasa anditi. Usinganzi usande kubasa. Okay fine. Chinyatsoita housewife akarongeka. Pamwe munhu anogona kuuya chinoka pamba pako kana kuti murume wako can come anytime with a friend or a co-worker or whatever. Unonyadzisa murume basa usina kumira zvakanaka. Be a nice, attractive housewife anoswero aka. Inini personally right now I'm not working, not kuti handisi kuda kushanda because I'm still looking for a job, but whenever my husband comes back from home anototi wanga uri kupi, waenda kupi, because ndomuti kochi zvonzi wakaisa eyeliner nhasi, waisa ma-eyeshadows, you know. Tungototunhu twakangonaka nakotwa kuti murume wako anonyatso kana kuhagwa, murume anokuhaga anofanira kukuhaga because you always smelling, you're also always pleasant. Not zvekuti munhu abva kubasa shuwa zvawako akusiya wakaita zvinyarire ende unamatire mweya weutsina iwo usingade kubva pauri because zvimwe zvinhu hazvisi normal mukoro uno. No, Auntie Selina. So ndizvo chete zvandachida kungotaura kuti mukadzi ngaarongeke. Mukadzi ngaarongeke. Usikuenda kubasa kana uchikuenda kubasa. Be organized and take care of yourself, your nails, your face and everything. Especially kana wakatowanirwa nyasha kuti you get everything. Why not? Why not? Kwete kusira mukana basa rekuita. Kana watorerwa, don't complain because atoo mukadzi wemurume wako when you do when she's doing everything for you. Saka kumurume who is saying I'm on the verge of leaving my marriage, what advice would you give him? I just think handina kunyatsonzwa nyaya payatangira, but from what you're saying, kana murume asvika pakuti ndakuenda, inini advice andokwanisa kumupa ndeyekuti ngangopa mukadzi wake a second chance, ngadzirisa point A, B, C and D. Kana asiri kuchinja, for sure haangazvimanikidzire. Inini hangu handisi pakukurudzira kuti marriage ngaibreak. Ngatsvage like munhu ari close kune mukadzi wake ataure naye. Kana asingade kuchinja, ari hard headed, coconut
coconut head singade kubreakwa singade kutsurwa. He can go and find, because you cannot force yourself to be in a situation you don't want to be. You are with a person you're not attracted with. Mukadzi anenge akukusemesa. Akataura akati mukadzi wangu ndinomuda and tiri childhood sweethearts and kautsvina nekakunhuhwa ikako kakatanga abva mukuita give birth kumwana wekutanga. Saka zvinhu zvatoo nenguva uye zvinhu ndofunga zvatoo nenguva zvichitaurika. Oh my goodness. Oh, okay. So now I understand. Vanofanirwa kuenda for counseling. I think ngavaende for counseling and also ngavaende kwa doctor, because pamwe panenge pane zvakakanganisika musystem yake, you know, or maybe cough or something. Okay. Ngangosika like my professional therapies and professional help, my doctors and everything, because pamwe iyane system yakakanga pamwe chacho chaari kutodya chacho chinogona kunge chiri kutomukanganisa. So kana achide mukadzi wake, that's beautiful. Ngaaende angonosika help kuma-professionals, kana kuwana munhu anotaura naye, or even kutosika like, you know, like anambuya vanoita zvema-traditional herbs or vanoita zvekutengesa ma-traditional herbs. It can also help as well, zvekumwa, you know, zvinosuka system and everything. So I think that's the best. And also he should be careful on who is going to, like, where he's gonna seek help, because some people, they will take it personal and they wouldn't know how to address the situation, because they feel offended, you know, kuti munhu lose the self-esteem just kumudza kuti hamfuka yako iri kunhuhwa nyangwe asinganhuhwe every day nekuti unongotadza kumudza the right way. So I think akakwanisa kuapproacha munhu anokwanisa kutaura naye zvakanaka, you know, asingakwanise kuofendwa, inogona kusatova futi family member, vanhu vavasingazivi wenda unobatsirwa ikoko. Kana achida mukadzi wake, well done, it's fine, ngaangomubatsira, because there could be something wrong with her in a system. Thank you so much for your contribution, Kola. Welcome, Cecilina. Thank you so much. Tachenda. Ndine comment yandachida kuona pane someone ndatinibenda kuma comment section. Pane someone ataura zvekuti murume ngaanyatsotaura nyaya yake yaari kuhwanda nayo. Why is it munhu akauya nestory yake achida kubatsirwa munoti ngaataure nyaya yake yaari kuda kuhwanda nayo? Probably you know the story yaari kuhwanda nayo, you could just share, because iye ari kuhwanda naye haana kutaura. Ari kutaura zvinhu zvakatotanga kwakudhara, taane mwana wechitu handiti. And then someone also commented kuti vanhu vevarume vanonhuhwa. Vanhu vevarume vanonhuhwa, hatisi kuzviramba. But zvatiri kutaura nazvo, zvatiri kutaura nezvazvo, ndezvenyaya yauya ichitaurwa kunzi mukadzi wangu ari kukanda. Hazvina kuuya zvichinzi murume wangu ari kukanda. Hatizvirambe kuti varume vanokanda. Both ways tinogona kukanda. Asi kwai mukadzi wangu ari kukanda, ndo yatiri kutaura nayo. Hakuna kuuya mukadzi achiti murume wangu ari kukanda. Saka ndo patiri apa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Tiripa makadiwa ndiselina. Nyaya yamoya nanyaya yakanaka zvikuru. Because tichadzidzisa vakawanda. Ini hangu chandauya kungozosheya kuvakadzi chakanyanya. Ndiche vakadzi vanoti akuda kurara. Handiti. Mapinda mubedroom rababa zvakanaka. Wonzo hanzi ndichambomhanya kutoilet. Unoita tsvina wodzoka worara. Ini ipapo ndiri kuda kusheya kuvakadzi vakanyanya kuti ukazvidzidzisa kuti before ndisati ndageza ndinofanirwa kuenda kutoilet, then ndozogeza. Ini ndinotori nomutemo wokuti ndikangobata mvura kuti ndoda kugeza ndototanga ndanzwa kutoilet. Zvidzidzise kusangoita tsvina pese pese. Because inini ndakambosangana neproblem yevarume vaikomblena nenyaya idzodzo mukutsiurawo vanhu kwandiri ndichiita. Kuti tine problem yekuti wakuda kusangana nomurumukadzi anenge achinwa tsvina chaicho. Tsvina munoreva ziri tsvina number 2 here kana
yekuti makuda munhu makutonorara mukadzi akumanya kunoita tsvina kutoilet number 2 handiti apa baba vachidzoka ikoko baba vanenge vachida otongodzoka otopinda mumagumbezi handioni zvine utsanana zvo zvakadaro. All right. Okay, saka unozvidzidzisa sei? Unoza kuita tsvina unozvidzidzisa kuti kana kuti uchimuka makuseni usati wamboita chimwe chinhu unoenda kutoilet unoita tsvina wogeza handiti. Okay. Kukana usiri kunzwa kuda kuenda kunamba 2 kwacho. But unogona kusanzwa but ukazvidzidzisa like inini example yangu inini zvandinoita ndisati ndikangobata mvura kuti ndikuda kugeza yangu ndisingainzwe inotouya ndototanga ndageza. Okay, ndachida kunzwa way yenyu. Yangu inini way ndinozviziva kuti I drink a cup of coffee around 4:30 to 5 every morning. Ndikangomwa tea, not coffee. Ndikangomwa tea chete ndinoziva kuti ndakufanirwa kuenda kuchimbuzi. Mukabva kuchimbuzi munoita sei? Ndinogeza. Handiti maona pane munogeza handiti but kune vakadzi vokuti akangotoenda kuchimbuzi anotodzoka otorana nana baba. Ndakambosangana nemaproblems okuti vanhu vaive vachizobvunza vachida rubatsiro. Saka zvinhu zvainetsa kuti unoti mukadzi anzi nyange munomurume wachoti ndichangoenda ndichitonzwa kuti ndiri kutoda. Mukadzi wangu une system yekuti every time patinenge takuda unorara otoenda kutoilet odzoka orara. Okay, I'm seeing some people agreeing in the comment section. Kuti unogona kuita bowel train yourself. You can bowel train. Like me, indakatozvitraina. Okay. Chokwadi ndosandikuda kudzidzisa vakadzi vazhinji. Unozvisha kuti semurume wangu tati chingowirirana but time yekuti akuda kurara takura aona waenda kuchimbuzi saka aona kuti azorara ndeo wabva kuchimbuzi wofungidzira kuti mbozi rinowanonga achida kuzomotaka mafara mukutangi nofungonhiki. Saka manje unosvikika kwese sei kwekuchitori nesmell wabva kutoilet munongoziva chichi. Saka murume anofanira kuva feel free kana achifara newo kuziva kuti pese pandabata mukadzi wangu ndoziva kuti pakachena. Okay. Kwete kuti anenge achinzwa kuti kana wakuda kubata ufunge umwe ndopamungozoona kuti ini murume wangu hatambireni anongozopedzera kungoita zvoto akwanisawo kuti asununguke apedza uraro wakatarira saidi zvatopera. Ivo netime yekuzvishongedza especially kune vazhinji vasingaende kubasa vanoswera pamba namaid futi but unowanika kuti makuseni chaiwo handiti unomuka wototanga kuenda kukitchen usati wageza but une zvese unofanira kutanga wapindawo mubathroom wogeza. Yangu ukaenzi kwaita vaenzi tovaudza vaenzi vavo kuti ngavambomira 10 minutes ndouya wopinda mutoilet wogeza mubathroom wogeza wapedza kugeza wopfikawo zvinhu zviri nani kwete ngoti unongobuda mumagumbezi embovha iri uko mabori akadai so wakutoenda kunotaura navanhu kana kuti chimwe chakunyanya kukuvadza isi vanhukadzi vamazano inyaya yeTV 1 yambotaurwa yatambotaura iya ifoni yakunyanya kukuvadza munhu because once wagara pafonika especially toti semadays ewinda hachana kumhanya wagara pafoni uchanakidzwa pafoni woita zvese wapedza womboenda kuTV wapedza zuva ratovira wakufunga kuti mai wee ndoda kubika ndodada wakumanya kunobika netsvina mubedroom waunenge pabhedha haunambotorongedza kana kuita sei maplates akadii saka uchangomanya ungonobika wapedza kubika uchizoona murume atodzoka angowana mai nhiya muri kunhu pafoni. I will certainly agree with you kuti pafoni pari kutinyangadza ndati pari kutinyangadzawo komana kana pano patiri kutaura pafoni especially paCovid apa. Hello. Ndine imwe nyaya yandakambosangana nayo yekuti
vanhu ivo vanhurume pachavo hanzi anenge achinhu kuna vanhurume vanenge achitonhuhwa wokudoti unozama kuti unogeza shamwari nguva yekugeza anoramba chinjao kana kuti hembe dzako anoramba saka zvinhu zviri kwese kuna vanhurume kuti shwaka munhukadzi anopedzisira kutobhekana naye nokuda mukadzi akubhekana nomurume wake nenyaya yekusagisa. I think pane panambotaura mucomment section mataurwa kunzi kana vanhu vevarume vanonhuhwa. Ndikati handisi kuramba kuti vanhu vevarume vanonhuhwa. Tese tinonhuhwa, but in this instance, in this program, we are trying to talk tichionesana maererano nestori iripo yaunzwa nemurume uyu. Varume vanonhuhwa, handizvirambe. Asi futi chimwe chiri kunetsa vanhu vakadzi handiselina vanhu ngavadzidzewo kugadzira haka dzavo dzakanaka. Vari kudziita sei kuhakwa dzacho? Unoona kuti haka dzinenge dzine bvudzi, wasweta bvudzi rere kana rakazara muhaka handiti aumbofoka kukaisa raunooni shashayo kana makomo akazara aumbofoka nemwirira. No, anti uda kuisa roloni mune muhapwa mune loni. Mune vanafika under the grass anamutaura. Variko vakadaro. Variko vanotona kuti shuwa uyu ndo zvatori ukuthi anenge achito akasumudza anenge akapfeka chiblouse chinoonerera zvese akasumudza ruoko ka unosvika utonomuruva ruoko kuti aise pasi because vanhu vanoti chiva chimuona. Benhilda Marume, probably there are some people that are joining us. Hold on, caller. For those people that are joining us and they don't know what we are talking about, tiri kutaura nenyaya yemunhurume akauya kwandiri akati, Auntie Selina, I am on the verge of leaving my marriage. Nekuti mukadzi ari kukanda, anditi mukadzi ari kukanda. Ndikati aripo here mukadzi wacho wauri kuti ari kukanda? Zvikanzi akateerera ari kuzvinzwa. Ndichitotaura nemi izvozvi kubva ndati ngauye pafoni nditaure naye. Ndobva apindirawo akati taura navo iwewe, ndiwo wakomplena kuti une problem. Ine handina problem. Ndobva ndati ko imi baba makambondiziva sei kuti muzoti munofonera Auntie Selina? Zvikanzi Auntie Selina iye ndiye akandiintrodusa kumaprogramu enyu amunoita kuti uyaunzwa amai ava vari kutaura. Ndiye akandizivisa kuti kuna Auntie Selina, asi zviri kutondishamisa kuti ari kuramba kutaura nemi. Saka akaramba kutaura nemi achiti iwewe ndiwo wavafonera uchiti une problem. Saka pedzeranai problem yacho yauinayo ikoko. Saka akaramba kutaura. Yes, I did request to speak to the lady, but she refused. Ndikazopedzera ndati kumurume wacho, rega ndiende nenyaya palive. Sezvandinosiita nyaya dzakawanda, tinonzwa kuti vamwe vanoti chii. Kunyangwe akaramba kutaura neni, nekuti matano wachaka wakaziva SIS MELLY's diaries because of her. Handiti achachiwacha chachimunya. Ndikamuudza kuti ndiri kuuya naye palive. Since uchiti anowacha, achawacha chachimunya chete. For those people that are asking if I requested to speak to the lady, yes, I did, but she refused kutaura neni. Ndosaka tiri pano kukurukura kuti kana akuona anonzwawo zvatinenge tichitaura. But imimi kola kumurume wacho munopa advice yekuti chii? Nekuti ati ndakubuda mba, nekuti I can't stand. Hanzi kana ningirikini yekuda kusangana nemukadzi wangu ndinomuda, asi handisisina kana hanya yekusangana naye nekuti ndingoziva kuti ndinonhuhwirwa. Advice yandingapa kumurume wake ndeyekuti kana achida mukadzi wake ngaatoshinga kumudzidzisa kana kutsvakawo kana munhu anoziva kuti kana anti kana chiva ari padhuze kuti vangamuudza vanhu vakuru kana vasiri vahama dzake kana sezvamakaita imimi handiti kuti mukwanise kutaura nemukadzi iyeye kana kuti zvanga zvimbotaurwa nakola abva apa kutoenda kunotsvaka help
special vanokusana chiremba kana kuti chichi maybe inogona pamwe iri system futi ndozvambotaurwa nevamwe kuti pamwe kana achimuda ngatraye by all means kuti mukadzi wake aite zviri nani, asi iwe kana agarawo asingachamudi ndo panonetsa. But kana achimuda anofanira kutoshinga kumubatsirawo kutomira naye. Okay. Audrey, there are 3 sides to the story. There are 2 sides to the story. But if the other side doesn't want to come, can we do anything about it? No, we can only talk and discuss about one side that has been brought. As I was saying, ndakati nditaure naye akapa anza yake yakapinda munzeve mangu kuti iwewe ndiwe uri kuda rubatsiro taura navo. Saka, if there are 2 sides to the story and we don't get the other side, unfortunately, we can only speculate and speak on one side. I hope that answers you. Auntie, thank you so much for your contribution to the program. Vanenge vatoenda avo auntie kutara. Oh, ndiri kuignore vanhu vari kuti add Caroline, I'm going to try and add you, but it looks like nhasi inenge iri kuramba handizivi kuti nei. Caroline, I'm adding you. Zvakangoma wedwe. Akaramba kutaura neni. Akati batsirwa iwewe ndiwo wavafonera handiserina wacho. Batsirwa iwewe upiwe herup. Ina hapana herup yandinonida kupiwa. And kana zvishinzi zvakabva achangobva mukuita mwana wokutanga, it means vane mwana wechitu, it means pane nguva zvichiitika uye vachitaura. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Andiselina maswera sei. Taswera sei asikana? Taswera tichingobatsira umwe wedu asina kuya nesaidi rake. Nyaya inogona kunge isiri yababa. Pane zvinogona kunge zvakaitika pamashura apa. Alright. As one caller always says kuti women are emotional beings. Yes. Saka pane zvakakanganisika ende kana ndisina kuti wasora ndiregerere ndogara ndakadaro. Ndichizvikuvadzisa mumarriage ndichikuvadzisa everything else around me. Uchi nekunhuhwa kwese? Ndinoda kutototesa kuti handitogeze, but handisi kuitira munhu manje ndakutokanganisa hygiene yangu iye ndezvaasiri kuzoridha manje kuti ndakutozvikanganisira inini. Okay. Ndinoda kupfidzisa uyu but uri kuzvikanganisira pachako iwewe personally. Pane nyaya yakatoitika kumashure uko yatisingazivi. True. Assumptions. Maybe. Assumptions. Saka pane pada kugadzirwa. Vakapiwa mukana wekutaurwa navo amai vachazotaura because kutaura kwavakatoita kuti ndione nyaya yataura navo ikoko. That tone already should say something. Okay. It should say something. Pane zviripo behind. Kusageza, kusazoita mutsvairamba kusazo. Zviripo zvakawanda behind. Saka nhai anti mataura kudaro imimi kana makatsamwa mutsvaire mupamugeze. Kana kutomuka. Mumwe munhu atomuki paanenge ari papa atomuki. Imi munoita sei kana makatsamudzana nababa munoita sei? For example. Ndo pandinokwesha makabhodi, kukwesha madziro zvese musiwo zvinondiona. Rinobuda shavira kukirina. Musiwo zvenge madziro marata zvese zvinondiona musiwo. They deal differently. That is how you send a message yekuti makatsamu. Ndozonda kumaita sei ndozogadzirwa kapeti paipe yandakudzikama. Okay. That's another angle. But kana paine chakaitika vane mwana wechitu kukanda kwakatanga vachine mwana wani vachingoprotesta all along and you don't say anything about it. Ivo futi havasi kutendera help. Vanhu vari kuuya vachida kuadresa nekudiki nekuagadzisa havasi kutendera kugadziriswa. Amai ava vatone problem, vatone era mukutsamwa kwavo yakatoita build up yatoita concrete. Build up yacho yatonyanya. Yatoita build up iri critical, kwete iri critical. Wow, imwe angle yavauya nayo kuti pane chinhu chavari kuda kutraya kusenda a message across to the husband chavakatsamwira. But yes. Chinobva chandipa kutadza kugeza. Wow. Vatozvivhiringidzira. Zvatovhiringika.
ndinodavira kuti kana vachateerera kana paine chavakatsamwa vochichiburitsa pachena because nguva yarebesa vakachengeta chigumbu. Vana 2 is a long time. It is a very long time. Thank you so much, Kola, for contributing. Thank you, Auntie Selina. I hope if she gets to hear, she'll find it in her heart kuti vataure zvavakatsamwa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hello? Hello. Hello, makadi yenyaskana. Hello, right here. Aiwa tiri right, amene imimi ikoko. Aiwa indiri nani zvangu ndangoona program yenyu. Ndikati this thing here could be looked at both sides. Okay. Whether on a medical perspective or on a traditional perspective. In I'm traditional, so I will speak on that side. Okay. Okay. Ndangobata pa medical apa ndinongoti ngamba enda kuona gynecologist. All right. But through experience, Tete, what I have learned through experience, okay, is this. Mono anorowa. When it comes to the sexual act, I always see it as a spiritual act. Kama une inonzi spiritual attack. Unoita anonzi ma spiritual husbands. Spiritual husband kana ida kuataka marriage yako. Obviously inoda kubvisa murume. Saka inoita kuti unhuwe kuzasuko. Yoita kuti uite iwo mafights ari kuitwa asiri kunzwisika kunzi murume ari kunzwa mukadzi achinhuwa. But ndikakusaurira ichete nhasi kuti mukadzi uyu nemurume uyu vakarambana. Mukadzi uyu akasangana neboyfriend. Kunwa kuya kuhambo kunzwi. Hakunzwi. Okay. Yes, hakunzwi. I am telling you this from experience. I know what I'm talking about. Saka mukuti panogona kunge paine spiritual husband iri kufaita kunge iriyo murume chete ipapapa kuti murume iwo utotsudurika. Yes, let's hold everything constant. Let's hold everything constant. Titaura panyaya dzema spiritual attack. Because if this thing started, zvakangotanga marriage yakubuild pane mwana zvinhu zvofange zvakufamba. But unoona zvichinzi murume ari kuti mukadzi ari kukanda. Mukadzi ari kuti handisi kunhuwa ini, handina zvandiri kunzwa. Iye ndiye ari kuti ndiri. But if this man walks out of this marriage today, and this woman, just by or chance, only ate a boyfriend, achabvunza boyfriend kuti ndiri kunhuwa here. Murukomana achati handisandiri kunzwa. And my spiritual husband zvaanoita is haana problem zhinji nekuti waita maboyfriend 20. Boyfriend yechimhanya. Get married, church. Just get married. Kunzi aroorwa. Church. Hondo yatanga. Kudzimaidza. Hondo yatotanga tete. Hondo inenge yatotanga. Why waroorwa? Iwewe, uri wanga. Ishavire kuti uri mukadzi wangu waufanira kunge wakaroorwa. Haufana kunge wakaroorwa. Uri mukadzi wangu iwewe. Saka iwewe uchatobuda pamurume. Murume iye whether he loves you to the bits of the ends of the earth. He will have no choice because sex is part of marriage. Yeah. That's what I can tell you. Yeah. Okay, ndofunga pambotaurwa pane anti vambouya vachicontributa zviri related to what I'm saying, what you are saying. But vanga vachitaurira zvokuti kunoromba kuti vanhu vaite mari unogona kuitirwa mhiko dzekuti usageze. Ndouwei yavo yavauya nayo. I don't know. What I'm seeing is in this marriage, this is the marriage you are talking about. I don't think kuroba. I think kuti kunengirika kupiwa ma spiritual. You know, zvema families, zvema dzinga izvo whatever. I don't know. Zvakawanda zvinorwiswa ma marriage. And the people when they fight marriage, they fight happiness. When they fight happiness, vanovisa bonde.
vanorwisa bonde ndosaka muchiona munhu vachiti vakasungurwa munhu vakaitwa sei. It's all about the sexual part. Saka in this instance, let's say that is the case, auntie. Hachingoti ndiyo nyaya yacho. Mukadzi uyu angabatsirikane sei pakadai pane nyaya yamapinda nayo yekuti it might be kuti ane spiritual husband iri kutofaita kuti ndini murume wako iwe haufanirwa kunge uchiirorwa, therefore yakumanifesta ichiisa hwema maari hunokanda kumurume wake. Mukati kunyange akaona boyfriend anogona kubvunza kuti ndiri kunhuhwa here, boyfriend igotadza kuzvinzwa, and yet murume womumba umu ari kuzvinzwa kunhuhwa. Saka how best can she address if that is the case? We are not saying that is the case, but in the event yekuti ndizvo, what should she do? Inini, I always advise people kuti they should remember kuti hapana pauchageza rudzi rwako uchangoramba uri mutema. Whether we want to call what we believe in, what we do this, but ucharamba uri munhu mutema, haurambi rudzi rwako in that way. She needs to consult chivanhu. Okay. Vanhu vechivanhu, yes, ngaaende kunoona vanhu vechivanhu vanokwanisa kumubatsira through that kuti vakwanise kufaita. This is a spiritual thing. I can tell you this today. Munhu uchaenda, yes, I don't have anything against what people believe in, but because I am experienced in everything, in all corners, in all sides of this whole coin, I can tell you kuti watu wakwakadai so kana waenda kuna gynecologist atadza kuona section, atadza kuirapa, ati handina chandiri kuona, hatina chatokwanisa kukupa, then she has to sit down with the husband. Since the husband says there is still love, and the husband can actually call you kuti amatirikane, it means he is willing to fight. So if he is willing to fight this whole thing, they need to approach vanhu vechivanhu vopa situation yavo. Takaenda kuna chiremba but takashare rubatsiro, vakati havana chavari kuona musystem yemukadzi wangu. It means this thing is spiritual. Tibatsirewo kuti tione kuti tingabatsirwe sei kuti mukadzi wangu aite get rid of this whole spiritual husband aspect of everything. Okay. Zvakuda kuti vawirirane mumba. Otherwise the man cannot ari kubvuma satinoda tete ndechekuti murume ngaabvunze anoda mukadzi, then there is a solution. Ayo, wakataura point blank. Mukadzi wangu ndinomuda. Atori childhood sweet hati mukadzi wangu. Asi I'm not being driven off nekukanda kwaanoita. Yes, because the sexual part is part of the marriage, but people always have to remember that sex is a spiritual act. It is a spiritual act. Whether people like it or not, it's spiritual. Sex is spiritual. Those are the soul ties. The many people you sleep with, the ties you connect. So because it's a spiritual act, spirits, spiritual world. People don't believe in this party. Muri unoita sei ku spiritual world? This is what I said, Kuti. These things are spiritual. So marriage after marriage, breaking marriage after marriage, breaking marriage, and you cannot understand. Yes, we can talk of the aspect of together. But you don't to see that. Because these things are spiritual. Okay. So it's also the moment we forget. Kuti last time temperera, but kune vari kuona asipo panzvimbo, but vari kutoona negrazi kuti uyu mwana nje wangana achata ngatichitai basi, but havana kuuya kumuchato. But unoona mwana achata nhasi, mangwana hanzi mubereko haasi kuita mwana, mubereko haisi kuita. Vaenda kumadhokita 1000 zvikunzi we cannot help you. And we cannot see the problem, we right. But when I was there, I was Saka in this country, you are suggesting kuti since murume ati anoda mukadzi wake vombonotraya zvechivanhu. Kana vatraya zvechigynecologist zvaramba, kwanza hakuna problem. Because it could be a cancerous thing. It could be a gynecological problem. Okay. Because vakadzi vanogeza sikarudzi differently.
because it's not advised kupinza zvigumwe mukati mevagina uchida kugeza, because the vagina is self-cleaning. It could be akazvisa infection. Achitrai kudzora mukati asi nai anti regai nimbobvunza mati kuti isusu vakadzi vakomana nhasi ndotongozvitaura mati kuti isusu vakadzi kumedicine uku dzechirungu hatifanira kunge tichipinza chigunwe. Ko patanisa takuziva medicine dzechirungu tisati takunzwa zvekunzi kupinza chigunwe zvaifamba sei? Nekuti zvangouya mazuva ano iwo auya haufanirwa kunge uchigeza uchipinza nekuti it's self cleaning. Ndezvamazuva ano izvi. Kudhara zvanga zvisiko vaizviudzwa nani? Kare kwedu tete, kare kwedu mishonga yaivako. Yekutsenga yekutsenga yaivako mishonga yogarira vakadzi yaivako, vanhu vaidogarira zvibereko izvi zvine maitirwo azvaitwa kare. Zvinosoro nemaitiro chero nanhasi munoona mwana achinzi akunozvara anomboenda kuona nguya vakati ndete vakati kuti anopowa hameno zvinonzi panomukira tsuro kwanzi imba yezingizi kwazonzi nhengi kuti azvare. These things were there, but there was a way they were doing it. These days kune mashortcuts. Okay, you have jogged my mind zvekuti pane zvaitwa, like I think zvekugarira unoisirwa, I remember tichiisirwa mushonga mubhaketi memvura muzimazidhishi mahombe wonzi garirai. Okay, I get you. Nekutsenga tingonzi to clean a system. Tangonzi kudhara ikoko to clean a system. Okay, I get you. Nasi mukaona tete, nasi mukaona imimi kune inonzi yoni steaming. Sorry caller, ndokumbiro vari kundifonera direct pafoni inoyi to use the number that is pinned below, because once you call whilst I'm on live it disrupts everything. Mati yoni steaming kudi? Kune inonzi yoni steaming iri kuitwa mazuva ano. Chichocho. Yekucleana uterus yako kubvisa tsvina muuterus. Kune anonzi mayoni herbs. Ekuti munhu unotenga chipaketi chemaherbs otogarira mvura inodziya woisa chitauro kana chii kuti steam yayo painopinda mukati mesystem yako iburitsa tsvina inenge irimo. Okay. Saka people are doing that. Saka ndekuti inini there are a lot of things that are involved in this marriage. Saka zvendotiraya zvechivanhu. Ndekuti inini munhu ngaatrai zviri kutaurwa nevanhu vari kutaura pagurupu kuti munhu ngaanoonekwa kunana chiremba kumagynecologist. Kana zvaramba vaona pasina problem, it could be a spiritual problem. Okay, I hope baba vari kuzvinzwa. Mati ngaatrai kumagynecologist. Tinokwanisa kuita vice versa futi here, kutrai tanga kutrai kuchivanhu tozoenda kumagyne. Zvinogona kuita It depends on them as a couple. Kuti vanobhilivha kuti ivo vanoda kuita sei, because maonero andiri kuita tete zvandiri kukutaura kuti I have experience in these things and I know what I'm talking about. Unoona kuti munhu watraya zvese madoctors waenda, especially izvo zvandokutaura izvozvi, then wogara pasi wozvibvunza kuti mapedza mari but hakuna help. Munhu orambana nemurume because varamba kutraya chivanhu. Uchivanhu is not urondwa. Maybe people misinterpret and interpret. Okay, hold on corner. Okay, here is the thing, man. Kugeza kwake hakuna kunyatsoti tsvikiti, kune mashortcomings. Pane kugeza. I think ndakambopa example tiri pa live. Ndichiti inini pandaiita mimba, kugeza kwangu kwaive ndakambozvitaura pano. Kugeza kwangu kwaive kushoma, ndikaita nhumbu kugeza kwangu kushoma. Ndinokupindirai mushawa, ndikangonomira kudaiwo. Ndikatobuda pasina chandambonyatsogeza. Kugeza kwake kushoma.
kugeza kushoma. Kugeza kwake kushoma. Kushoma kugeza. Anogona kutokuisira makeup kuenda ku baby shower ma kitchen party kana kumikando yemadzimai. Nekuti anenge aswera pamba, remember tati ana maid munhu. Saka laboring yaanoita really hapana yekuti angazviti ane tsvina. Kugeza kushoma. Saka anokanda, hanzi anokanda. Zvinoreva kuti ari kunhuhwa. Saka tete kuti mukadzi uyu murume ari kuti kugeza haasi kutogeza. Saka alright. Kana munhu asiri kutogeza, which means kuti haasi kuda imba yacho. Handisi kuti haasi kutogeza, nekuti tikati haasi kugeza it means haasi kutogeza zvacho. Ndati kugeza kushoma. Haageze, mukadzi anogeza ka2 pazuva, kana panopisisa ka3 kana uri pamba. I bath 2 times a day. It's automatic. I get into the house from a shift. It's automatic. And you know what? My daughter now knows the mama towel has to be sitting on top of the washing machine. She knows everything. I know that I'm watching my shift. Hand the upper side, straight in bottom. I can sit on the sofa. I can't touch anything. Auntie, kana kugeza kuchiita kushoma ka. Unogona kugeza magezero andaita ekuti ndinopinda mubathroom ndikotovhura mvura ndikotoenda pasi pemvura ndikongomira zvangu, asi zvinoda kubatwa nekugezwa nemaenvelope anoda kusimudzwa nekunoda kugezwa hakusi hanzi kushoma. Zvinoreva kuti kunyangwe ndikangopinda mumvura hazvireve kuti ndinobuda ndafresh kana ndisina kumbobata ndisina kutombobata kuti ndigezewo. Hazvireve kuti ndikanomira mvura ichasvika yega, especially kwakavharika kudai. Kana maenvelopes angu dumbu rangu kana ndichigeza ndonidha kurisumudza. Unless ndarisumudza ndanyatsorigeza, ndikangonomira mushawa chete, hazvireve kuti ndageza. Handina kugeza. Kunotenga kwatoita kushoma. Ndozviri kuitika apa, hanzi kugeza kwake kushoma. Kugeza kwake kushoma saka arikugeza ka1 pazuva. Ndozvo zviri kureva. Ndinogona kugeza Kugeza ka1 tete, auntie, I don't know kuti muri kundinzwa here. Ndinogona kugeza ka2, ndinogona kugeza ka3. Asi magezero akasiyana. Ndikageza magezero andataura inini ekuti ndinonokuvhurira ishawa ndongomira kudai 2 minutes ndatopedza ndotora tauro. Ndatopedza. Hapana pandabata kana kusunga. Inini ndiri munhu mukuru. Ndasimudza maenvelopes kuti ndinyatsogeza. Ndiri munhu mukobvu ndine maenvelopes wo. Ndosaka tiri kuti kugeza kushoma. It's either takuda kuziva age yemwana uyu. Kune vanhu vasagona kugeza kusasuka. I think maybe what you're saying is that. Auntie, Hansi, good you. Thank you, Auntie Joylene Makombe. Hansi, it's the art of bathing. The art of bathing. Yes, it's the art of bathing. Pane issue nsandaenda. Okay. Yandiri kuda kubata. Skaibata issue iyi kai chinobatsirika. Whenever a woman has sex with a man, whether you like it or not, you need to have to urinate after sex. You have to urinate after sex. And then you have to bath. Not bath, but wash. Wash the area. Kana most nama in situ have the bucket system, whatever it is. But make sure every sexual encounter you have with your husband or whatever, you have to urinate after sex and you have to bath after sex. You cannot sleep. About sex, you need to urinate, then bath after that sexual encounter. I think no problem. This whole thing is this thing actually on to. Okay. Just that talk. I urinate.
haasi kugeza after 6 ari kungoti kupukuta kwaanoita machiraya anopukutiswa vanhu vaita zvavanenge vaita anopukutawo iye mukadzi apukutikisa suku mukadzi anogeza. Okay. Toziva murume anokwanisa kupukuta but varume vari extra clean vanoti wapukuta kudaro vanogeza. Then you repeat the sexual encounter, whatever, how many rounds you do, I don't know. But you want to my situations are present sometimes. What's the purpose of kunorasa mvura after? To avoid infection. Okay. All right. Yes, to avoid infection. Okay. I get you. Yes. Okay. Yeah. So anyway, today that was my contribution. If you've got questions that you have for me, you can ask me Sunday. I think mataura zvese I think tazopedzera tanzwanana kuti kugeza kwake kushoma nini. Anogona kunge ari kupinda pashawa achiita saantiserina kana vakazvitakura kuti vanongonomira semuti kudayo. Ndakazvitaura pano kuti ndo zvandinoita kana ndikaita mimba. Ndinongonomira kudayo. Ndotobuda ndapedza. Thank you so much for your contribution. Thank you so much. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Ipedi makadiwo. Muri kuzviona sei? Zvechibereko tete. Ayo zveiyo story yatiri kutaura. Alright, ini ndandida kutaurawo because ndakaita same problem ndikatoenda kuKaubrema. Ndikandoitwa operation mutheater. Makaita problem yei anti? Inini yakatanga iri problem yemudumbu. Ndichibva ndanzwa kurwadziwa. Ndichibva ndaenda kuclinic. Ndichibva ndaitwa inonzi pap smear. Pap smear yabuda maresults ndibva ndanzi chibereko chine tsvina. Saka ini ndakashaya kuti kana vachiti chibereko chine tsvina chaita tsvina nei ivo vachiti chinozvigeza chega. Asi imi maikanda here mainhuwa here? Because ndaitobuda kaziya zvinotobuda kudzasi zveyellowish and greenish. Okay. But pandakaenda kwadoctor akandiudza kuti handina infection, chibereko chakasvipa because ndakaitwa scan yemudumbu nescan yekudzasiya yavanoisa gel then opinza vachitesta kudai so. Then pandakazoitwa theater ndakanyatsogezwa ndichinzwa ndakaridza mhere because they put a machine kana kune vamwe vakambogezwa chibereko vanoisa chimishini ochiita kunge chigayo so ndeinzwa kuti oisa chimwe chakaita chiplastic chavanopomba so vachitora tsvina iya. Saka ndichizoitaridzirwa ndakatoshamisika kuti tsvina iyi yakanyatsobvepi because ndandisiri munhu anonzi anoshandisa mainjection kana kuti machiyaya. Takatosaka inini uyu ndiri kufunga kuti dai amboendawo kana kuti ombotanga nepap smear anzwa maresults epap smear then ozoenda kundoklinwa kana kune tsvina yacho chibereko chine tsvina because hanzi chinotoita tsvina but inini ndakatoshawa kuti chinoita nei tsvina iyi because chinonzi tinogeza patinoenda kumaperiod paya kana kuti tisatoise chigunwe because chinokonzeresa kenza kana any towel hanzi chinozvigeza chega. Okay. Saka you suggest kuti amboenda anotariswa kuti chibereko chake chakamira zvakanaka. Because kuwane tsvina chinotoita tsvina ende chikaita tsvina chinonhuwa. Chikatoita tsvina chinonhuwa because munhu anokwanisa kuchin'on'onora kusvika ikoko murume. Saka paanon'on'onora achirana nemukadzi ari kudhonza tsvina iye iriko yechidzika ku. Alright. Saka kunhuwa kwenyu kwakabva kwapera pamakagezwa mudumbu. Ndakagezwa ini ndakatopinda mutheater ndikatogezwa nechiya chavanogeza nacho chiya chimishini chacho chavano asi zvinorwadza hazvo unongorwadziwa ipapo chemhako ipapo musodzi yobuda asi zvikatopera zvapera.
ndinodarira kuti ari kuzvinzwa achateerera chachimunya kuti ambo explore nyaya iyo. I think zvataurwa futi nevamwe vakawanda kuti dai amboenda kwana zviremba anoongororwa kana zvaramba oita zvechivana. Kwana gaini kunoti dhure handizozivi hangu kuti ari kupi, but in South Africa magaini. Hold on. Sorry guys, I just tried to answer here because vari kuramba vachifona padirect line. The number that you can call if you want to call is 447748330801. That is the number that is pinned that people are calling on. Hello? Vanga vachitaurawo nezvechibereko kuti pamwe chine tsvina pamwe ndizvo handizivi, asi uku ndandofunga kuti kusanyatsogeza chaiko kuri kuitika. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Tiripo makadi zvenyati. Contributor yenyu tinzwe. Ine pane point yangu yekutanga ndepekuti murume uyu amenjena kele kuti zvakatanga soon after the birth yemwana wave kutanga. Kana iye anga asingazvione pesa apa vachidanana, doesn't this mean kuti maybe it's postpartum depression? Most tikangotanga kutarisa kuti hasi kuzogeza, hasi kucleana chichi, iye acleara ataura murume wake zvakatanga after birth, it could be postpartum depression. Okay. Saka woita sei kana iri postpartum depression yacho woita sei papa? Ameno kana ndapronounce. I think the first step is for her to accept kuti ane problem. Okay. And then otaurirana nemurume wake, and then murume wacho ngaakwanise kuaddressa the issue in a way yekuti afile kunge akutarisirwa pasi kana kuti ari kudzikisirwa. Akamuratidza kuti problem yatinayo iri kuda kuaddresswa, then we'll visit our maybe vanokwanisa kuvakansela, be it kuma-doctors kana kuti kuchurch, I don't know, whatever they believe in. Okay. But the first step ndeyekuti ngaaccepte kuti ane problem iri kuda kutarisa. Okay. All right. Okay. I hope vari kuzvinzwa. At some point ndikapedza live ndichaenda ndonotaura navo nemurume, kutaura nemurume kuti azvinzwa here. Papinda nyaya yekunzi pamwe ane postpartum here kana postnatal depression. Postpartum, I think it's the same thing. I think zvinokwanisa kushandiswa interchangeably, but since iye ataura kuti zvakatanga birth yemwana wave kutanga, that's, I think for me ndozvandabatisisa kuti that could be the problem. And since iye asiri kuda kubatsirika, murume wake ngaakwanisa kutaura naye kuti vaone kuti vabatsirika sei from then. Okay. All right. Okay. Point taken. And shanotaura naye nezvamataura futi izvo zvekuti since zvichitanga pakubva mwana pokutanga paakabereka zvinogona kunge iri iyoyo postnatal depression inonidha kunyatsoongororwa chaiyo. Tinzwe kuti vanotaura kuti That's the only contribution I have. Ngaone kuti ubatsikana sei, since anzi mudiaries I'm sure tachaona zveke this life now. Murume nezvemaprogram. Yeah, saka pari tricky because yeah, the TV in social media I have an 8 to 5 job, and nguva ndinongowana ndi Saturday neSunday, but I make sure kuti basa rangu ndaita before ndatombotanga social media. So yeah. Okay, thank you so much. So I wanted to contribute. Thank you so much, Auntie. Bye. Hanzi anogona kunge ane postnatal depression isiri kuzivikanwa. Saka zvakuda kuti ndichitaurawo nemurume wacho tichimuonesana, but vazhinji vari kutaura izvozvo kuti ngaaende kwachiremba ndozvavari kutaura.
Hello, auntie, maona kuti mafona different number kamanje. Ndazozviona kuti aiwa ndangofona isiri. Okay. Taswera. Apa handisi kunyatsonzwisisa pavanhu vazhinji vatirasa. Ndikuda kunzwisisa kuti musoro wenyaya wedu wanga uchiti chii. Musoro wenyaya wanga uri wekuti murume auya nenyaya yake achiti antinda on the verge of wanting to leave my marriage because mukadzi ari kukanda, ari kunhuwa. Okay. Ari kunhuwa mukadzi uyu. Zviri kureva kuti pachokwadi chaipo chaipo pasina kuvanda mukadzi uyu ichapa. Okay. Murume aneta nechapa. Musikana ambotanga kufona uya achiti anga ari helpa uya atidatsira zvakawanda musikana uya. I think ndo musoro wenyaya kuti murume ari kuda kuti mukadzi wake abatsirwe because mukadzi uyu kugeza kuri kutonetsa. Haachairi mumba, ari kungogara kana kuti ari pafoni kana kuti ari paTV. Ndo murume ari kuda help yekuti mukadzi wake awane rubatsiro asi mukadzi wake adini waramba. Variko vanhu vakadaro. Okay. Auntie Selina. Musi uyu taure naye vaitoti akarara pasofa. Achira zviri kutoreva kuti mukadzi uyu ichapa. Ndo nyaya iripo. Ichapa, variko vanhu vakadaro. Saka vanhu vakadaro hatidi kureverana nhema kuti spiritual husband kana kuti idhimoni kana kuti chii. Kune vanhu vanenge vakatongozvarwa vakadaro, chitori simbe. Chapa chaiyo. Ndina sisi vangu inini mwana wamai vangu akaroorwa aine 26 years iri virgin chaiyo ikapisirwa mombe. Akagara nemurume for 10 years. Murume akaneta kuneta kuti ndazoneta manje nechapa iyi. Sisi vangu inini veiti mwana akaita tsvina vanotora tumabhurugwa tuya vopaikira mumuti kuruzevha kwavaigara kupedza wiki asina kana kugeza achiti mvura inocherwa kure. Nyangwe murume akaenda nengoro akanochera mvura anopinda 2 minutes bathroom atobuda. Awaridze magumbezi aine vana ukapinda mubedroom unorara vana weti inenge ichinhuhwa imomo hawache magumbezi hatsvairi. Variko vanhu vakadaro vakafanana nemukadzi wemurume uyu auya nedambudziko. Mukadzi uyu anoda help asi kana akatozvarwa akadaro haachinji. Sisi vangu vakabvisirwa mombe 4 dzekurambiwa nenyaya yeuchapa. Ichapa munhu uyu. Noti kuti kwanzi une spiritual husband kana kuti ari kukanda zvekuti kwanzi ane infection oro chichini. Munhu uyu ichapa. Auntie Selina ichapa. Anokuda kugarirwa pasi kana achigarirwa pasi but kana achingori nemunhu anomubatsira pamba. Inzwai zvataurwa nemurume wacho kuti kana iri Sunday sisi vanomubatsira vakabva pamba panosara pakaita zvimwe zvinhu kunge mahumbwe kwevana nguva diki diki yangogara. Saka kana mubetseri uyu akasauya pamba kana kuti nhasi handipo ndiri off pamba apa murume uyu unodya dhuti. Ndochokwadi murume uyu unotodya dhuti because mai ava vangojaira kuitirwa zvese nemubetseri. Ivo vanenge vakagara kana kuti vakavata sezvo mataura kuti makambotovawana makatombofona ukadzi akarara. Variko vanhu vakadaro. Anga akamira pasofa akamuka ake akaramba kutaura neni achiti kumurume taura navo ndiwofona ndiwo unodambudziko. Ukaona vanhu vakadaro pamuromo ukatomuisosikaikaziva kuti tikashanya kumba kwasisi vangu uri kutonosvika iwe uriwe unobika because ukasabika uchadya dhuti. Saidhi rimwe riri upfu rimwe iri isadza rine mapundu mupoto 1 asi vakairuza marriage
ndikutaura zvemhandara yakaroorwa ikabvisirwa mombe kuti mhandara yaroorwa murume akagara nemukadzi yeye 10 years. Sisangu vainokupindira mubathroom 2 minutes vatobuda 2 minutes vatobuda mubathroom kunogeza. Ukagara padhuze naye unonyatsogwa kuti munhu uyu ari kunhuhwa udzi. Isu kumavhidhiyo ndo zvatinoita udzi kuti anokanda udzi. ya mavhidhiyo isusu tinoititi munhu anonhuhwa udzi wakona nesvina. Saka mukadzi uyu zvairi kutaurwa nevanhu vachiti spiritual husband tiri kutoona asa murume uyu. Mukadzi uyu achateerera hake kana ari mudhiarisi ari kutonidha kumuka achazopepuka marriage yainda. Murume haasi kuti kwanzi murume hadi murume wake. Murume wake ndamutya kuti watofona kuti wedu batsiraiwo munhu wangu. Aiwa munhu wake but why kukanda is now forcing me to exit the marriage? Yes, because hakuna munhu igozvifunga yatisirina kuti wavata nemunhu madzokera mumagumbezi apa munhu uyu haana kugeza. Haisi infection. Usimbe hwamai ava ichapa. Ichapa. Variko vakadzi vakadaro vataurwa nemwana uya kuti anogara pamba aine munhu anomubatsira basa achiswera muswere wese akagara asina chaanoita. Variko vakadzi vakadaro. William hanzi akambomuroora sei? Regai ndidai William. Kune chishona chedu chinoti rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro rawana. Vazhinji kana tichinyengwa tichiri vasikana uku wanzi uyatisangani you try by all you try your level best kuti ubude wakamira zvakanaka. Pamwe zvinova zvausitori mukati mereal life. Rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro rawana. Dzimwe actions dzatinoona tapinda mumameri dzinenge dzisingapotreke muchidanana. You can continue call. Inini ndiri kutaurira pandanzwa muchitaura nemusoro yenyaya ndabva ndaona sisi vangu. Ukavaona vakamira muroto haubvumi kuti pavabuda vakamira sei. Sisi venyu chaivo chaivo. Mwana wamai vangu panotori ne1 pakati pangu naivo. Asi sisi vangu ichapa yekuti vakutofa naho. Saka chapa hwavo. Ndio zvandiri kutaura kuti vanhu vachona vanenge vaine pamuromo pasingaiti. Vanenge vaine pamuromo vanhu vakadaro. Ukatomutsiura anotokutsamwira chaipo. Ukamutsiura anotokutsamwira kuti aiwa handini zvokuudzwa kuzokutongwa pamba pangu. Saka isusu taingoti kana tikavashandira kana muchitoziva kutoti munhu unodya zvinhu zvino itobikai because mukabikirwa. Unotonzwa tsitsi kuti vakomana murume uyu unorarama sei. Rimwe gore kumusha kwavaigara kunoitwa zvekotoni vakamukira murume mukadzi akabvisa mwana napkin usiku akaisa pasi pepilo. Murume vakavata usiku kwakumuka makuseni kugeza kumeso vachiti vakumukira mishonga yekotoni. Kwakuzobvunzwa nanamai guru vari mugoti kuenda kuya zuva rabuda mati kobanini kuchakaita ino kumusana kwenyu kugotsi kuchiko. Madhodhi vatsamira napkin usiku vakavata. Saka hakuna spiritual husband. Vanhu vasapomerese madhimoni pamwe pasini nenhema dzese dzese. Munhu kana chingori chapa ichapa atoramba kutodzwa hake kuda kutobatsira zvikutoreva kuti murume achiri kutomuda kuti atsvage vanhu vanomubatsira kuti amuke. Asi achazopepuka murume aenda noti kuti atoro aenda. Sisi vangu ini vakatorerwa murume nemunhu muhombe kwavari vese nemurume 10 years. Mbuya vakatora murume nekuda kweutsanana ivo vakasiya musha wavakatanga from scratch nenyaya yeuchapa. Uchapa kwaina matriplets. Vane vana 3 mai vava. Ini ndaimbove ndakatodaro pandakaita vana vangu matriplets.
ndaigara ndakaneta nemabasa saka ndaitove neusimbe chero hwekugeza. Ndaitoita madays ndisina kugeza, ndichigeza kupasi chete. Murume akatombo, hanzi murume akatombodii, hanzi murume akatombo ndiendesa kwatete. Ndopandakazotaura kuti kwaiva kuneta. Thank God handina kurambwa hangu. Mwari kuzvibvumira kuti aitoitawo mazuva asina kugeza. Uyo waitodzwikana kuti wakanga aine nhumbu. Hanzi aitoita mazuva ndisina kugeza. Uyo akanga aine nhumbu andiselina. Ko uyo sisi vangu uyo vakaita 10 years vari pamurume. 10 years ari pamurume. Vakanorambwa pamambo kuti handichamudi mukadzi uyu. Kunyadziswa pamambo kuti anodhotera mumba. Sorry in language. Mubucket. Mukadzi mukuru. Mukadzi mukuru kuti usiku kutadza kuudza murume kuti ndiperekedze kutoilet. Ongotora bucket wodi wotoitira imomo. Murume akazvitaura pamambo kuti haiwa kwete ndaneta zvangu ndaneta. Mambo vakati mutemo wedu isu hatibvumidze kuramba munhu. Akabhadhara mombe 3 akati mombe ndodzibhadhara handichadi ndaneta. Saka sisi vari kupi? Vakawanikwa kumwe futi kwavari kungoita the same thing. Asi nhai antimataurire nyaya muri kuita, muri kutaura kunge mune kutsamwana sisi. Ndatotsamwa nevanhu vakachitaura zvokuti spiritual husband chichi. Handinambotsamwa ndatsamwa nyaya yavanhu varikuti vanhu munhu kana airichapa kwehis spiritual husband. Satani uchatiramba uri megore kuti musandirevera nhema. Saka nezvimwe zvinhu zvamunozviitisa mega. Satani chaiye. Uchino uchapa. Isu mafitori toti uchapa. Uchapa mukadzi uyu. Uchapa, not a spiritual husband kana kuti une infection. Unonhuwa vhudzi yekusageza. 2 minutes wobuda wongomira mubathroom wongonzi nemvura wobuda. Akweshi. Makwapaya. Pasi pemaoko apa. Akweshi. Wow. Ha? Kufunga kwenyu ndinodavira wacho mukuvhinzwa. Thank you so much. Okay, I'm selling a bag. Rega chiita wind off. Ndifonere 1 person. Yo. Hello? Hello. Yebo. Ndeipi? Kasikera Kasikera. Uchapa mama. Uchapa. Ichokwadi inini hangu zvese zvazviri kutaurwa pandazotanga kubatira nyaya. Zvese vanhu vese vari kutaura zvinhu zviri correct. Zvese zviri 100% right. Ini chandongotaura ndechekuti mukadzi uyu dai angobvuma kubatsirika to save your marriage. Okay. Why ndiri kudaro? Ukatoona murume anosvika pakutsvaga help, like to come to you oti tete Selina mukadzi wangu so iye hake oramba rubatsiro. Ndozviya zvandogara ndichitaura kuti lot of people tinoramba kutambira situation yatiri. Ndo dambudziko rayo. Zvinhu zvitoripo. Ukazoona munhurume obuda oaprocha munhu anenge imimi munhu mukuru, zviri kureva kuti zvabvira kare. Zvabva. Amwe angatori nemazangira ake aitomboita kuti komadii kumboti musati marara motombonogeza. Kadii kumboti
madii tombonodai. Saka inini what I think mukadzi uyu akaita zvekutamba achayeuka bakwa anaiwo achauya kumashure kwedu. Dai ambofunga kuti in fact haasi kuziva kuti kunze uku kuri kupisa, haasi kuziva kuti kunze uku kuri kunaya. To be a single mother zvinhu zvinorwadza. Dai ari mumwe munhu akatoona murume ane rudo naye kuti anosvika pakukuudza, iwewe woti waudzwa but you don't change, osvika futi pakutotsvaga rubatsiro sekuya kwaakaita. Dai ndirini mukadzi inini ndaibvuma kubatsirika, ndobvuma kuti zveshuwa ndo zviri pandiri. Zvese zviri kutaurwa zvekuti mai avanogona vari chapa, zveshuwa kune vanhu vari chapa 100% kushaya kuti mai havari kufunga here, mai havari kumbonyatsoita seiko, ndo chirungu chacho here, ndo kunzi vana maidi here. Pozoti vamwe zveshuwa zvekuti inenge itori anti-marriage spirit yekutoti anenge zasi inonhuwa ichidi, like pane vesikola ataura nyaya kuti unorarwa nemurume spiritual kugoite vana kuspiritual. Those things are there. Kutonhuwa zasi, kutonhuwa munhu kutonhuwa. Ende nezvimwe zvinhu zvambataura kuti magezero akasiyana. Handiti munhukadzi kana uchigeza haungomiri pashawa kana kungozvibira mvura. Mugeza isusu tine masherufu. You take your time. Take your time. Uchisimudza masherufu ako, uchisimudza masherufu ako. Take your time. Handiti zvakafanana ini zvangu pache zvangu ndichizvigeza. Ndinotoziva kuti ini ndinoda dombo, ndinoda chisagi chemaorenji chiya kana chemapotatoes, tauro rechitatu. Take your time uchigeza. Hauna kumhanyira. Ende munhu kana uchigeza, ziva sipo dzinoenderana munoziva here kuti munhu wese ane munhuwi wake panyama. Uya unozikanwa nembwa, wekuti imbwa inoziva kuti ndianiselina atenzi. Munhu wese chero ukatenga perfume ye$1,500 US, munhuwi iwowo unawo. Asi munhuwi uyu unokontrolwa nekugeza. Unokontrolwa nekugeza. Ukasaugeza ndo paya pekuti yoko achisvika pawanhu unomupa pekugara. Ndosaka muchiona vanhu zvichinzi vanhu vakangotiti isusu madhafutunda hatinonhuwa nekuti pane wavakasangana navo vainhuwa. Handiti saka nyaya ndeyekuti take your time uchigeza. Uyu mukadzi uyu dai anga ari munin'ina wangu, ndamuudza kuti munin'ina wakatoropafadzwa iwewo nemurume ari kutorwadziwa kuti osei uri kuramba uchinhuwa. Because vamwe varume havatombotauri, vanongonyarara. Uchapa huripo. Uchapa huripo guys. Huripo, ende mostly vakadzi vakarorwa tine problem yekuti kana warorwa watoita vana 2 waita vana 3 wakutoona kunge wasvika. Mai mwana hamusati masvika, masvika kana mafa. Ndo imwe problem iri kuitika pavanhukadzi. Unofunga kuti zvawarorwa ukaroorwa ukabvisirwa mari ukachata, ringi iri mumaoko, mumba mako imomo picture frame yemuchato iri kumadziro, aiwaka, uri kutofunga kuti wasvika. Kana kugeza chaiko hauchadi kugeza, kana kuwachira murume hauchadi, kana kuva mukadzi hauchadi. Wangowo mukadzi wemagumbezi. Wow. Kumwe kwacho futi nemumagumbezi macho hauchatodi, hausati wasvika. Iwe munin'ina wangu iwe uri kuramba kubatsirwa nemurume, uchaona kuti paucharapwa uchatambudzika sei. Munin'ina
azive kana ane zibhodhi zihombe. Ziva kugeza nyaya haizi yesipo guys, kana masalt bath kana machinyi kana sipo kana maperfume. Nyaya ndeye kuteka time kuti ugeze. Unomhanyisana nemaproducts anonzi maproducts emhando yepamusoro-soro, but at the end of the day wema uchisara uripo. Yeah. Saka munin'ina wangu dai wadzimako murume wako mabatsirwa kana muri kuenda. Inini I remember naSelina pandakaita nhumbu yangu yemwana wechi2 ndakatanga kudischarge zvinhu zvainhuhwa. Okay. Zvekuti I remember kuti ndakaenda zvinhu izvozvo zvakatanga ndiri kuno kubasa. Then pandakaenda kumba handina kusvikotaura kuti kuzasi kwangu kuri kubuda zvinhu zvinonhuhwa. Ndakangogeza is normal sekugeza kwandoita. But taakuda kunosangana murume uyu akanyatsonditaura akati kuzasi kwako kuri kunhuhwa iwewe. Sandakati ndambozvinzwa ndiri kubasa. Then I went to clinic. Ndo pandakanzi no, chibereko chako chiri kugezeka because wabva kubata nhumbu, because ndaibuda discharge. And the discharge iyoyo yakangobuda 2 days idzodzo kubva ndazvarwa inini kusvika musi iwoyo handinombobuda discharge inonhuhwa, but iyoyo nhumbu yange yangobva kubata ende inonhuhwa zvisingaiti. Ndakaita time yekuti ndakabvunzwa kuti saka vakadzi vaya vanonzi vanobuda discharge iri kunhuhwa ndo manhuhwiro vanenge vachiita aya. Wow. Saka vedu mukadzi uyu, bvuma situation yako, bvuma kubatsirwa nemurume wako, bvuma kana muri kuenda kumabeno kunana chiremba, kana muri kunamatirwa, kana muri kunotsvaga kwechivanhu. But chandiri kuda ndechekuti bvuma situation yauri. To be stubborn, you won't go anyway. Vese vakaita stubborn havana kumbobudirira muupenyu. Zvokwadi. Vanhu vakabvuma kusituation kana vakabvuma kudzidziswa vakadzidzisika, mukada kuvatarisa pane kwavakaenda. Munhu asingadzidzisiki hauna kwaunoenda. And you are blessed kuti murume wako anosvika pakunzwa kuti I have to speak to Ningi pamwe marriage yedu ingabatsirike. True. Because vanhu vakawanda havabvumi, anongotopedzisira angoti inini handichadi mukadzi, handichadi. Anobva izvozvinoti like what Satan haasi kuda mamarriage. Anongotongobva angoti achibva ikoko bva atoona munhu anogeza, handiti angoti rega ndimbotsvage munhu wekurara naye. Murume anoona munhu anogeza asinganhuhwi, marriage yakutopera. But murume anga asingade kuti marriage ipere. Inini chandirongoda ndechekuti the first thing, bvuma what you are going through. Kunhuhwa kwauri kuita ukutambire kuti zveshuwa murume wangu ari kuti ndiri kunhuhwa, saka toita sei? Manje ukaramba kuti handidi kutaura nawe ndisiri nacho, iwewe ndiwo wafona sikapedzera naiko, you are going to lose it. Ende kana waita lose it, ndimi vanhu futi nemakuda kuya muchinetsa. Sure. Nokuti waigona kungobatsirwa otogara peacefully. Zvese zvekutaurwa nevanhu zvekuti maybe for the anti-marriage spirit, maybe uchapa, maybe pane zvaakaipa. Vasinzwisa ndepekuti pavanga vari mukomana nemusikana anga asinganhuhwi here? Unhuhwi hwacho hwakazokakira papi? Ndofunga pandatanga kutaura nyaya mamusipo ari kuti kukanda kwakazotanga abara mwana wekutanga, ndozvaakataura. Vane vana 2, kukanda kwakatanga abara mwana wokutanga. Ndozvachichizopinza vamwe kuti probably akaita postnatal depression ndo yakamukonzera kuti adaro. Saka ndo nyaya yacho. Saka maybe handilike point yanambotaura yamama kuti kune vakadzi vanofunga kuti vakaroorwa vakazvara vana vanoti tasvika. Haiwa tasvika isu. Rudo imota kuti
musati zvakaroorwa imi hamuchageze. Andi mazvoni. Hatisi kuziva manje dai ambonotariswa kwana chiremba kwacho unotariswa kuti chii chikuitika zasi because zasi inini ndichizvifungirawo nekuona kwangu kuzasika it's a sensitive part. Hakudi vana chiremba vemurodhi, hakudi vana chiremba vepafacebook. Vamwe vakazonzi gezai nema-appetite soda zasika bva yaoma zvikuoma kuti munhu haachanzwi kana feeling, munhu akanouraya bacteria inofanira kurarama iri munhengo yemukadzi. Inini I think ngavaende kwachiremba vonotariswa, otanga amboenda unoita pap smear oonekwa kuti chibereko chake chakaita sei, chii chiri kuitika. Zasi yake haidi vana chiremba vepafacebook. Zasi haidi vana chiremba vemurodhi, nokuti unogona kunzi inini ndakazogeza nechakati, inini ndakazostima, inini ndakazotenga mazai, inini ndakazoita soso. But inini chandakadzidza vangu muupenyuwo neudofo hwangu, zasi is a sensitive thing. Zasi yakafanana neziso nenzeve. Zvinhu izvozvo usambofe wakada dhokotera wemurodhi. Because ziso rinogona kuputika, nzeve inogona kuputika. Zvakafanana nezasi. Haufaniri kumbotora vana chirembo wemurodhi kana wepafacebook vagokuudzire zvekuita zasi yako. That's what I can say. Thank you so much for your contribution. Well said. Thank you. Let me take one last caller before we wind off. Yeah, things go to Auntie Makadini. Hi, Auntie. Muri sei? Ndakasimba zvangu makadii zvenyu. Aiwa tiripo hedu, ndimi makutoita last caller wangu. Pakanaka ndaita laki. Aiwa ndiri kuinzwawo nyaya iyi, ndapindawo ndikanzwa nyaya yamba. Inini ndandine mubvunzo yandandira kubvunza. Pekuti ndanzwa muchitaura muchiti murume akafona mukadzi aripo akaramba kutaura nemi. Kureva kuti murume akambinge ataura here nemukadzi wake about the problem, kuti kudiscuss about the problem, because vamwe vanhu vanogona kuzonyara zvezvi zvekuti pamwe akanyara kutaura nemi saka akaramba kutaura nemi. Ndinodavira nemadaviriro acho emukadzi kuti pane kutaurika kwakatembenge kuriko kumashure kwesongo. Remember pakatangira problem yekunhuhwa izi vachine mwana wokutanga, vatone mwana wechitu. Saka it's sort of ongoing problem. Ukaona munhu akunotsvaga munhu ari kunzeka, it means they've reached the breaking point. Kunzi taura naye iwewe ndiwo une problem yacho. Kureva kuti iye haasi kuzvinzwa, murume ndiye ari kuzvinzwa. Kureva kuti zviri kutaurika mumba umu kuti shazi hauna kumira zvakanaka. Yeah, that's true. Saka muri kuona manje baba, ndakuona semuke mukadzi munoziva antika zvimwe zvinoenda nemakuriro aunenge vakaita futi. Ndiri kubvumirana nekuvatauri vanga vachitaura vakawanda kuti utsvina chaiwo. Mumwe munhu anenge akatokura pamwe muenvironment iya yekuti pamwe havatoona kuti ndo mamiriro azvakaita hakuna. Saka iye kwatuheya maybe it's nothing. And then wozotiwo futi isusuwo vabereki pamwe tinokudzawo vana vedu zvezvekuti ndinenge ndina maid ari kungoita zvese, mwana haazive kana kuti kana kuti kuitawo kana machozi chaiwo epamba. Izvozvo zvinozoimpacta kumberi uku mwana akura, kuti munhu akakura achingoitirwa. Saka izvinezvi haazive kana kutsvaira kana kugeza kwacho pamwe hatombonyatso haaone zviine basa. Munoza kuna mwana atiburi kuti paakaita mwana wekuti akatopakatanga kuita problem. Munhu kana uchizvi wabva kuzvara unenge uchiti mukaka unonhuhwa. Unotonida kuva very clean pamwiri pako.
iwe kana paunogara chaipo chaipo. But kana pasina akamudzidzisa mwana uyu, handizi vangu kuti akura zvakadii, pamwe munhu akamudzidzisa kuti zvinhu zvinofamba sei muupenyu. Saka tichinzi ngatiregedzei kubata vana vedu kunge mazai zvezvekuti ndinazvo musikana wobasa ndianoita ndianodai, ndo panozouya mangwana. Isi tinotoonawo kana mudzimba dzimwe dzatinofamba kuti unosvika so ziso chero chero unonyatsoona kuti mumba muno mudhisaster chaiyo chaiyo. Hameno kuti vari kugara sei. Ende ukatarisa kana vamwe vanhu chaiyo chaiyo vanenge vakunwa, ndopaonekwa kuti muhapwa muri kunwa iko kuzasi ikoko. Ukamira padhuze vanhu vanoshaya kuti vokuita semukanwa chaimo chaimo. Vamwe vechirungu ndopanozoona kupa zvako kuti kana kuti do you need a gum, kana kuti anokudza vachitanga kutaura nyaya kuti ukaenda ukanotenga deodorant yakadai yakadai yakadai, anenge aritokuudza kuti uri kunhuwa. Yeah, true. Handiti muri kunyatsoona. Saka I'm very it's one of the telltale signs yekuti ukaona kazhinji munhu akukuti sweet. Exactly. Not all the time, but most of the time ari kukudza kuti mukanwa mako muri kunhuwa. Kana kuti this roll on, this gun here, roll on, that is the one that I use. I like it. Have you ever heard of it? Take note of kutaurwa nemunhu anotenge achitosenda message in a wise way yekuti usaitwa offended, especially if they don't know you well. Exactly. Saka ini ndiri kufunga kuti mukadzi uyu kauyu problem yake ndeyekuti vataura kuti uchapa. Ina handitombofunga zvemaspiritual husband kana kuti but amai ava vane tsvina, ende pamwe kana ameno hatizivo hedu kuti vakakurawo zvakadii. Zvinodependa futi kwawakabva chaipo chaipo kuti isusu takakura. Inini personally ndakasungura chifuwa kuti mai vangu ava vane utsinye. As a first born ndaita machozi kuwacha kuti, but now I'm so proud of my mother and proud of myself because tsvina chaiyo handidi, ende vana vangu vanozviziva ende handijaidze nokuti mangwana ravo rinozonetsa mangwana ndendisisi. Handimuri kuona. Kugeza kunodiwa. Unotomutaurira mwana wako kana ari mwana musikana kuti mwanangu unofanira kugeza, at least kugeza kana twice a day, because munonhuwa, vanhukadzi tine mamwe maodors atinobuda. Saka kugeza kunenge kuchitodiwa. Ndopanozonzi nevamwe you smell like fish. And hauzozvida. Saka amai ava I think handisi vangu kuti vakakurirawo zvakadii kana kuti ndiwo tingangobhlemawo vabereki vavo pamwe wakatozvitadzawo munhu anenge ari chapa but ichapa. Ndozvandanga ndida ngungocontributa hanti. I hope vanodzidzawo from zvavanenge vachinzwa kuvana. Thank you so much, Auntie, for your contribution. You are our last caller of the day. Thank you so much for that. Take care and stay blessed. Bye-bye. Have a blessed day. You too. Let me just read this last comment. Yanyorwa na Faye Dennis Nisi. As if a person presents a problem, we need to adopt a holistic approach and address all areas that have been raised. A person is made of physical. Doctors and nurses need to be engaged for mental and physical health. Does she have adequate support system? By this, I don't mean a maid. Anatete, are they giving full support? Faye Dennis Nisi, we are talking about someone who is in Zimbabwe. Tiri kutaura nenyaya yemunhu ari muZimbabwe. Kazhinji zvana physical health zvauri kutaura izvi. It's almost non-existent. Zvekunzi unoenda kwachiremba kunzi mental, unless kana ukuita hiri wakupinda muroad nephysical. As does she have adequate support system? By this, I do not mean a maid. Anatete, are they giving full support? We all know Anatete vemazuva ano. Vako chaivo. Kunovaudza kuti mwana wenyu ari kunhuwa. Anatete is the last person, especially in the day and era that we are living. Is the last person waungade kuti vanhingirikiri.
vanhingirikire vanzwe nyaya dzako vagozofamba vachikuita chimunya vanzwa nyaya dzako. Support system yaana tete wemazuva ano, yeah, you take it with a pinch of salt. That is me, that is what I feel. Ndosaka vanhu vangofila very free kungounza nyaya dzavo kuvanhu vavasingatozivi, vasingazodzokorodze nyaya dzavo. But ana atete chaivo vanoidzokorodza. Ndina anti vandinoda stereki varipo paFacebook apa vanonyatsoacta reality. Vaya vanone ngalo wakazvinzwa here kuti mwana wahazvadzi wakatotutsirwa kumba? Hauna kuzvinzwa? That is reality iri kuitika mazuva ano. Ana tete vako chaivo giving you the support iyoyo vanotoita yamai vaya vepaFacebook vanoita ngalo hanzi akatorohwa nezuro zveshuwa. So that support system at the moment it's long gone. Mbuya waPearson ndimbuya waPearson. Mbuya waPearson vanotenga vachitoacta zviri kuitika in real life. Saka mazuva ano kuenda kuna tete vako chaivo kunotaura turira kuti vaite support system yako, it's no longer, it's still there, but it's not as much support as we used to get. Saka hey, vanhu vakutoprefer vanhu vokurodi, ana tete antiserina vekurodi ivo ndo vavakutoprefer, because antiserina havazvidzokorodze nekuti I don't know them. But anyway, having said that, ndinongokutendai nemacontributions enyu ese. After the husband has seen this life, ndichataura naye uye sorry, excuse me, ndichaedza futi kutaura nemukadzi uyu. Chida confrontation, do you know kuti inokupa kuti uite defensive? The way you are confronted nechinhu can make you defend yourself. I don't blame her. Maybe she was trying to defend herself. Vamwe vataura zvekuti hello Mary Planga, vataura zvana postnatal depression. It might be that. Some say it's zvana spiritual husband. I don't know. Vamwe vati huchapa chaiwo huchapa. It might be that, it might not be. Vamwe vari kuti ari kutraya kusenda a message yekutsamwa kwaakaita marriage make. But hey, nguva yacho yekuramba wakatsamwa yareba kubvira uchine mwana 1 wotodarika wotonoita mwana wechi2 wakangotsamwa chete usingataure chacho chawakatsamwira. Handizivi hangu, but kuona kwangu ingabo thank you munhu anotoda rubatsiro. Chida munhu anoda kubvirwa kure achitaurwa naye, nekuti dzimwe nguva kungotaurwa newe nyaya ichingonzi dyo and uchiita kunge uri kupiwa blame futi unoshut down. Probably the talking over the time yakatadzika kuitika when she was being told kuti dai mamboita up game yekugeza. It made her shut down. We don't know. We don't know. Hatizivi. Hey, postnatal depression can affect someone all their life. We don't know. We don't know. As we said earlier on, we only heard from one person. Therefore, we were dealing nezvatanzwa kumunhu 1. Nekuti ivo pachavo vakaramba kuuya kuzotaura. What's going on in her mind? I don't know. But I think she still needs help. The good part is, he has said that I'm on the verge of wanting to leave the marriage. But what I liked about this man is, he said kuti ndinoda mukadzi wangu, which means
kuuya ozotsvaga munhu weoutside ari kuda kuti zvigadzirike because achiri kuda munhu wake. Ukaona munhu abuda pachena achitaura nyaya yake, inhangu ndinomuda iyi, murume uyu ndinomuda ini, auya ari kuda rubatsiro nekuti ati munhu wangu ndinomuda. Pane munhu anoita action, wozongoerekana abuda, hapana chiri kudii, hapana chiri kutaurika. Saka I'll continue with them behind the scenes. Shida zvinoda kubvirwa kure, kuti ndimuswededze padhuze, ndimubvire kure ndichimuswededza padhuze, kuti aone kutaura nyaya yake, kuti ndinzwewo kuti imbori problem yei chaiyo. It can be either of what was discussed on this platform. Wedwe, regai ndingokutendai nekukontributa kwamaita. Kuonesana kwakanaka, nekuti pauwandu hwedu huri panapa, shida pane vamwe vanga vatori neproblem iyoyo yekuti vanokanda. But nekudiscussa kudai, vanoexplorewo maavenues ese ataurwa nevamwe kuti vozvifambisa sei. We value your contribution because tinonzwa zvakasiyana siyana zvinogona kubatsira munhu. Shida 1 chinogona kutadza kubatsira mudzimai wataunzira nyaya yake, asi chichabatsira mumwe munhu anga ari kutoona palive ino. In as much as the topic was very uncomfortable for me, it had to be said. Nekuti yakauya kwandiri, it had to be talked about. Wedwe, let me again say thank you so much for tuning into the program. The name is Auntie Selina. I was your host, presenter, and facilitator for the day. I'm sincerely hoping that you will have a very good and productive week as we are jetting into Monday tomorrow. Madzimai, ngatidzidzei kutamba nemvura. Ndatenda. Have a very good evening. And ciao ciao from me.